Hello guys, hello guys. Ish, murukunduraya nema live. Murukunduraya nema live guys. Murukunduraya nema live guys. Masquera say. Kurukutonora kunuku. Munozoti guys kune 3 days non-stop raining. Kuchinaya 3 days dzakatodara. 3 days non-stop raining. Saka kuri kuti tonore mbichana zvokuti unongoti ukati bude udzoka umboti panodziya buda udzoka right. Shikaipa 550 guys, Shikaipa 550. Guguleti Moyo, how are you? Yvonne Mandipira, Tertiary Kudzai Sitole, Gloria Hove, Makanaka Misi, Petina Stamburai, Doc the Manix. How are you? Blessing Mutara, Jiri say my Nicole Nenyasha, and my similar. Those are not granishing good one. As no much in Jaskan. Una that in any for camera, I need justice. Do one nepa fair. Dressing be one of that. Maora. Do one nepa fair. Camera, I need to see justice. Munaza no gratuito funzana no nepa camera knows on sanga in person. Oh, I'm smelling dimere. Funza goods. Camera, I need to see justice. I did put the camera. Nobody nakenda chidriora. Ndione mafia wana kuti simbi Amai yakabata na mdara. Right, Masquera say Jim, how are you? Masquera say guys, Salmona Ninja ni Dumelama, Degwa na Budi guys kumatima ne Nika muri say guys, muri say how you are guys, kana shingenda murugusega komoti kunyepa. Tara chokwadi. I'm saying the truth. What are these phone chat? Guys, tasanga na shakari maskata nasi nedzi nosuwisa guys. Nedzi nosuwisa munhu mwenyu mutumwa wevanu kana mchinge mataura mukataura ndinouya. Ndazenge ndategwa zvokutegwa zvashiya. Ndashaya kuti ko zviri kufamba sei. Ndazonosvika ndaona nyaya ndazobata family yacho. In fact vanga vatopuwa number nevamwe kudhara vanga vachitofona but kana kuri masikati dzimwe nguva kana ndine zvandinichita handibate phone hanimona ndine ka private phone yangu kusati vakafona apa inenge itori agent saka ine zvati ndei social saka ndambomira saka pavazofona vanhu vadirect vanangodaira samwe vandanzwa nyaya yacho ndanzwa tsitsi mataurira zvaita ndazoona ndakutegwa mene kune live yanga yaitwa ndobva ndadzokera kuna live yayo ndanzwa tsitsi right. Sezvinei guys ndo basa racho muno manditika we are a page with a difference. We bring difference to the community. We wipe tears of people's faces and it vanenge vakamanikidza dzikana vaya tipa tinogona we try and help and it maona as ndakakona kuspanda katonyara kumorisa indi machinira mama zvino kana tikadara tichandikine zvakanaka wondiona woriga undimorosa woriga kunditi simweli moroi iwe kaiwe pana iwe right. So nyaya yetika kunomo wedu guys yaitika kuanzi kunemo mZimbabwe nikutembisa saka I'm here to speak to the family muchinzwa andika I'm going to speak to the family muchinzwa imi muchinzwa wendichinzwawo and nyaya yacho inyaya dikidiki yekuti we can solve it haisi nyaya hombe inyaya dikidiki yekuti haiwa zvidiki zviri kuitika ipapo but inozurwadza zvayo chimwe tichazotaura tapedza live kwaiko zvino rega itimboita zvelive handika mumbonzwa muri chitaura then vapedza tozotaura zvimwe handitika rega itive tangu vabata tisawastitime manje vakanditira voicemail ini ndiri kutaura navo vachaziye manje. Welcome to voicemail. Sorry Rose, sorry. Lo ubaba lo wamnikeza ifoni elia onto khulume nayo. Wanikeza ifoni number yakhe ukuthi ngimfonele. Manje ngiyazama ukuyifona ivaliwe. Ngicela ukuthi umtshele ukuthi avule ifoni yakhe or umnikeze leyo ifoni yakho ngikhulume nayo. Basase
abantu base Department of Health bangale bayakhuluma maybe icimele logo. Okay, so Ayithi le video uyayibona iya trend la ku TikTok manje kunabantu bazile so maybe icimile. no ngikhulumile naye lo baba ngamtshela ukuthi ngizofona after 5 minutes because sifuna ukuthi Ithi ngimbize ngimtshela vuli. All right. Okay. All right. Right, uyanzi nanomsa tashungurudzwa. Let me pin this one. Iri kupi? Kwenda iri kutiza comment yako yanomsa. Hanzi sisimeli tashungurudzwa wakomana mu Springs inoita kunge ndiyo South Africa yacho. Police tanzwa every day. Madabi yasara sisimeli modabi ndochi. Right, ku Springs hanza kuna kumira mushe. Ku Springs hanza kuna kumira mushe. Right, ndopa patakataura paya kuti kumba ndopa patakataura paya kuti kumba andichika uyamnyorise masteminde kumba kana maona chako maisa shungurudzo chechoka musamirire kupiswa kana kuita zvokutorwa nehome affairs chikaenda kumba nekuti unosiya zvinhu zvako. Home affairs akubata hapana time yekudzokera mba unotora zvinhu zvako. Chirongo kaviga mari hakuna time yekuenda kutora mari yako. Zvinosaka zvichitogona landlord izvo iwarova pasi because uchagona unombondogara kana kuti kulindela kana kuSun City kana kuti 3 weeks landlord amiriri izvozvo angaidonesa munhu mba make kuti akoninyembere nelife yake. Zvinhu zvako they will take kana mune mari vanotora animaona. So guys, kana maona kuti nzvimbo yenyu yakupisa zvandaireva zvazviya izvi uyamnyorise basta. Isusu tataura kuti namba yakangosvika 75 mukangokwana 75 namba yebhasi we start negotiations and hatikwanisi kuti tinegotiate iko zvino tine vanhu 25 animaona. Mukasvika 75 vanhu vebhasi toti right chibva yemataka kurongedza sichirega ndine kuno negotiate. I will knock on all doors kuti mutakurwe muende kumba. Andika I will knock on all doors kuti mutakurwe muende kumba. Anditi kana matoziva kwamuri kuti zvinhu zvatoipa guys, this is the time, take your things, go home. Kana uchazodzoka unodzoka. Andika uye wotsvaga kabhedhi kako chete, stofu yekubikisa zvimaplates, urege kutenga zvinhu zvakawanda kusvikira mhepo dzaita settled. Vane property yakawanda vari kugara kuma informal settlements, please make arrangements for your properties to go back home. Musazoti ndakukudzai. And make arrangements for your properties to go back home. Sara nezvinhu zviri important. Sara nezvinhu zvaunoda kushandisa every day like mubhedha wokurarira. Andika mablankets ako kana 3 kana 4. Endesa vana kumba. Endesa mukadzi nevana kumba kana vasi mukadzi asiri kushanda. Anditi kana muchigara kuma informal settlement. Endesa masofa kumba. Panguva ino you don't need them. Endesa masofa kumba. Endesa fridge kumba. Tiri mu winter. Usara hore. Unotenga uchisa mba hore. Endesa fridge kumba. Endesa zvimwe zvinhu kumba. Usare nezvinhu zviri zvaunoda kushandisa. Andika zvokuti unoda kushandisa panguva iyoyo. Bed rako, maplates ako, mapoto ako, dishi rako rokugezera, dishi rako, andika womira wakadaro. Hembe dzako dzekupfeka kana 4-5 zvimwe zvose endesa kumba because you are going to lose a lot of things. Mukaramba makaomerera, makabatirira kuzvinhu zvenyu zvamunenge munazvo, I am telling you guys, muchasiya zvinhu izvi and the landlord will have a part nezvinhu izvi. And haukwanise kudzoka uchiclaima kuti zvinhu zvangu kana zvapera. Anotokufacilitira kuti upiswe. Kana wakuzodzoka uchibvunza sina basa. Tumirai zvinhu kumusha. Tumirai zvinhu neve kumabhazi kumusha. This is the time. Sara nezvinhu pinda mu one room. Endesa muri kumba, usare iwe baba vevana. Baba vevana kana uri one unogona kumhanya. Kana muri mai na baba vanoshanda, endesa ivana kumba. Musare baba na mai muri 2. Motsvaga one room yenyu. Ani muri kunzwa. Anzi Cape Town atizokwanisi mafizi acho guys. Kubva ku Cape Town bus iro pacharagara toponda munhu. Kuti zoti bus rari ve Cape Town chidai panike pakaoma guys. Ve Cape Town kamu imi moita plan yekuti musvike muJoburg. Mohosangana nevamwe muJoburg moinda kumba. Anoona. Mohosangana nevamwe muJoburg moinda kumba. Cape Town munoziva kuti Cape Town pachayo mazino. Everything in Cape Town is expensive. Bus renyu kubva ku Cape Town kusvika muJoburg chaimo imari yekubva muJoburg kusvika kuZimbabwe. Sauti zoroveswa double guys, panike pakati ipei. Ani mashinzwa.
ndikaitiona kuti vavhura foni yavo here bhuti vaya. Welcome to voicemail. Ndikaitivira hanzi vane Department of Health. Vakomana muri kuona zvikuitika muno dzangove nharo. Dzangove nharo kugara muno. Mai ava mukadza zvinhu zvaitika kuti even mapurisa emuno mucheko pakanzi pafiwa nemuZimbabwe vachapindiri. Ambulance ikauya chaiya havapindiri. Unosara wakadaro wakabata mwana wako. Wotodedza private parlour kuti vazotakura. Imimi kujoina kwacho mafuneral parlour futa musikuda. Ndo zvaitika pa family pana mai vandoda kufonera. Polisi yauya ikasiya mai vagara mukabata mwana wako kuda dzinokona kuita 4-5 hours. Unaona 4-5 hours vakabata mwana wako. Mapurisa auya akatedza kubatsira. Ambulance ikauya ikatedza kubatsira. Kwatozonzi vatozopiwa tsvaga ipala itakure. Vatozodedza vepala ndiye vakatakura. Ndo paya patinoti antika joinai zororo pumulani kana kuti zororo joinai mafuneral palace amuskuda amudi munenge mchiti zvandotara everyday kuti kufande kwemunhu wese guys kana pane chinhu chinoshachiinzanisa tese ideath and do right zvirongerewo chiri mukurarama chiri mupenyu please ronga ramangwana rako. Welcome to voice. Manje so alright gaiti vape minutes vambotaura nevanhu vacho veDepartment of Health vavo tinzwe. Izvo mukona zvatoitika patoitika this iyi yatora yabata attention kudai sokuningikiri kuvanhu vemucommunity kune mwana afa chichi muZimbabwe kudai vachipedza dudulani ngechisvikako kutone mapepa enyu. Anomona rufu ndo ruchatienzanisa guys. Saka munhu akangwara hanzi shiri yakangwara izvi mvura isati yanaya yakatova kadendererayo kudhara so iwe usati wafa andichika tenga guva rako tenga izvi ndokuti ndo zvisingatiziki guys and hazvina kuti hanzi ndotya tisapana munhu anoda kufa apa munhu wese anotya kufa but zvinotongoitika tichida tsingadi saka whether we like it or not let's prepare handiti let's prepare. Hatingakundi nemadzana edu nana mbuya vedu vakudhara vaitenga mapolisi avo vari vapenyu. Imi vechidiki right now totadza kutenga polisi iko zvino kuti ugare wakaita zvakanaka as little as 89 rand. 89 rand. Vazhinji venya pamoita mapeace job mukatambira moita 200 rand kuwacha pesi pazuva. Pa 200 rand 1 pamwedzi unongozviudza kuti 201 pamwedzi ndoda kubvisa 100 rand pa 200 yo ndobhadhara service yangu yemwedzi. And zvakanakira mafuneral policy you can pay even gore rese kana ukabata mari ka1 antika ukabata kana kuti mari 600 rand ka1 unogona kukava 6 months ungobhadhara 6 months in advance wozorora woita zvimwe. Hanzi mwana anga ne 3 months. Anti machona mwana hanzi ana kurwara hanzi vangoona nezuro kuti mwana something is not right ndokutofa kwake nhasi kuseni mwana hanzi ana kurwara but muchanzwa naivo vachitaura anditi. So guys ngatite vanhu vakarongeka ngatimbomirai kumhanyisira nemabrazilian zvinhu zvinouya zvichidarika zvazvi handika brazilian yako iyoyo unotovigwa neyo muguva nitopindawo muguva zvo kana usina guva usina coffin brazilian ichapinda newe kupi. Ngatimbomirai kutenga zvinhu zvinodhura sina basa. Otile ndakuzatika uchida uya kwandiri kuWhatsApp ndikubatsire kujoina. I told you several times kungoti amuteereri Samuel kutembisa mirai vari kuuya panapa vari kuuya pano muchavanzwa gaiti miriranzi vapindi vari kutaura neDepartment of Health. Almona ndakudza kuti uyai ndikubatsire kuvhura mapolisi aya uyai ndikubatsire inini if anything happens inini ndichiri kushandidzana zvakanaka nevanhu vezororo I'll go ndinokumirira inini kana pane query I'll go and query your problem inini as long as ndichiri kushanda navo kana vazoti wandichashandi navo fine no problem unenge wakuzozvimirira wega. Hanimaona takajoina seti tinadzo isu joinawo yakakosha funeral policy zvekutodaro yakakosha kudarika nandosi kudarika KFC hani muri kunzwa kudarika keke remaspari yara munotenga riya makeke amunotenga every month muchidya
Rakakosha kudaro. As 3 weeks, man. Sorry, 3 weeks. 18 rand yako iwe ni vana wako. Anzi say hash to you. Let me pin my hash. Nokuti ashizona kids kuti uiti gwe mudeme kudai. Iri biko. Ashizona kids kuti uiti gwe mudeme kudai so. Vamwe venyu munenge mchida kunovigwa kumusha. Wakarasa passport, but kana une chitupa chako Zimbabwe, you can open your police. And kana une chitupa kusina passport yako, une chitupa chako Zimbabwe. Muruku nana wanakona Dubai. Wanakona China, warikuvura police kunoko. Vanarimi SMG womera kuda kutenga nandosi. Vanakona Dubai, China, ukucheko warikutuva ndanzo. Vakawanda utotituva tisimeri every month tibhadareo mari yangu yendibhadareo. Ndichiva bhadara nchotimira masisitsawo. Kukunda nana warikunze kwenyika uko. Katsadaro guys. Kana wave kuzimu unokontinya kubhadhara charity. Ikoko kuzimu. Kana une chitupa cha kuZimbabwe kana kuti birth certificate rako rekuZimbabwe hombe riya kwete diki rakareria hombe kwete rakanyogwa nebiloria rakaprintiwa kana una rekuZimbabwe iroro kana usina passport iroro rinokuvhurira policy yako. Rinokuvhurira policy yako. Police inorerutsa zvinhu guys. Isu chero chiti tizokubatsirawo nemari yechema kana rumwe wedu kuti chema yako iyo washaikirwa but kuvigwa unovigwa zvakanaka. Andimaona. Saka guys, it's up to you. Zviri kwamuri, it's up to you. Avateereri letsai but chiramba chingotaurawo. Idea iriko yeplastic masivano iyi. Ngatina matei hondo idarike. Asiwo ngativhure mapolisi. Exactly. Avadi kujoina mapolisi. Uri sure. Ameno hakana asingada ameno. Nokuti tichazvivarisa kaizvi. Zvokuti ngati tichange tobatsira vanogwara. Tichiti afa wapedza pako. Ifamily yona yekuita tichangonzwa kachema kedu kana bakuni. Tichazvivarisa zvokuti kwa ngatibatsire munhu aende unogwa kuZimbabwe zvichavharwa. Ndipo muchazoona kuti sure. Network way. Hakuna phone inoringa ichidai. Haiwa, hakuna phone inoringa ichidai. Network hii. Hello. Uthini? Asibaqedile. Yeah, baba kaManda. So Hello, ko mandipa number movhara futi phone yenyu. No, phone yakabadzika wani. Phone nyasi kupinda voice mail. Ndikutosenda WhatsApp nayo. Atora number kwayo 065. What is 065 or not 062? 065. Mira kada. Okay. 065 3981 938. Ai, but ndiyo mani bata kada tuni. Yeah, but don't pone pa maita mistake. Mira tuni. 065 398 193 or 38. All right. Yeah. Right. Drop on the phone. Right. 065 398 98 398 1935 1935. All right.
Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. Hello, right. Antazi, nenamuka. Aiwa, tizi. Right, makateererwa nevanhu vakati wandei panapa. Anditika. Okay. Right, So anzvanzi tanzwa kuti taona chiitiko chaitika ichi chamandibata muchitaura nezvenyaya yenyu. Can you please care to explain to people vakaungana panapa? I think pane 1400 kuti chii chaitika. Ndine hazvanzi yangu vanogara kunoku kutendisa. Saka tinogara munzvimbo tekuti inogara muEslam Park, anogara kuFishweni location inotendisa. Saka ndiye aito nhamo yake, anga ane mwana wake washaika, anga atone vana vake 3. Saka uyu anga achiri wechi4. Saka think ane almost 3 weeks. Saka akangotozvarwa kwake akatomboshaiwa oxygen, akatosvika pakutorikavha ake. Saka ari pakurikavha then zuro ndingati zuro kwakunyedza ndo paakaita macomplications. Saka uya semwanawo ndiye arikugara ari 1, haana murume wacho hapo. Ndoona sokutoti pamwe kutongomitiswawo anenge asine murume wacho anenge asina. Saka ndo payaitawo macomplications aita uya anamudzodzi watozozona kuseni kutotifonera tinobata kuti mwana haasi kufema. Ndikatomuti aya udza mastendi kana kuti fonera ambulance. Saka wazoudza mastendi okufonera ambulance ndokuuya ndokuyaitozokonanda kuti mwana uyadi watoshaika. Okay. Saka problem iripo ndeyekutoti hatina tino vanhu vekutoti nyangwe ndikwandoshandawo mari dzacho ende iye anoshanda kumakitchen. Saka mari titoripa mahwani hatina kuti totangirawo nepasina no. Okay. Mudzisi wenyu vane makore mangani? Makore mangani? Nemakore mangani? Ane 34. 34. Imi muri mukuru kwari? Yeah, ndine 38. All right, okay. Saka vana vese havari kuno here vaka? Vake vese vari kuno vese. Okay, saka akavapinza munhu. Saka vana ava vanosara nanachinda kubasa? Vese vanoenda kuchikoro. Zvekutoti anenge ayangotovasiya wega kuti vakurawo. Mumwe wacho ndonga ane 8 years, mumwe wacho anenge ane 5, mudoko wacho musikana. Vaenzi 11, 8, and then kanaka mudoko. All right. Ane 4 years. All right. Saka manje nesituation inayanzvadzi yezvinhu zviri kuitika muSouth Africa izvi nevana pari safe here apa? Kunogwa hatina mboita problem kuti kunogwa kuri safe. Nyangwe ndekwatogarawo hatina mbovani. Kuri safe for now. For now. Yeah, for now. Yeah. Ndingamboti kuri safe for now. For now achatambo ende sinzi nyangwe pakamboitawo zvezvinofobika wati kunoku hatisati tambozviexperience tangonzwawo. All right. Saka ndambodzora nzi mapurisa pambosvika mapurisa akasiya hana kubatsira pakazoya ambulance ikasiya zvazofamba sei? Vauya ubhodzi vanga achida kutonzwa kuti zviri kufamba sei, bodzi vangafonerwa namastendi. Mastendi wanenge achidawo saidi rake kuti ave ari safe. All right. Saka mapurisa auya vakangoona kuti izvo zvadai, so ambulance woikatiwo inoda kuti vamufonere funeral parlour yamunokwanisa kuti mubhadhara. All right. Saka vazongotedza kuti mastendi ndo wazoita kuti manikidza kuti no mapurisa azodzoka kechi2 akati please toda kuti muti mwana uyu adi aise kumochari. Saka patongozoorganizwa kuti paite mochari yemulocation ndo yazoya yakamutora pakati tibhadhare 400 rand. Yatotobva tatokweretawo kuti tidi timusiye ikoko. Mochari yacho ndo yazoti chikuda 5.5 kuti vavige munomu. All right. Saka pa 5.5 yataugwa imimi maunganidza mari semhuri? Dasati bhozi dzitorumbishizva zvitosendera vanhu. Dasati atombowa kana nesendi totozama kutoti maybe after some time tione kuti takwanisa kuti anozodisa
kubatsirawo kana kuti anodai kana kuti ave vamwe vacho vanozotanga kureply batsirana pakati, but for now hatisati ane mari. Alright. Sa imi hanzvadzi muri yenyu iri kuno here? Yeah, iri kuno. Mudzimai nevana? Yes, yeah. Alright. Saka imimi nemudzimai wenyu nevana muneyo here funeral policy yamakabvura? Kana. Mazviona kuti zvinhu zvakadai zvinongoitika mazviona ka? Yeah, ndozvatoona kuti apa zvoda kuti chinyatsogonda ndakambovhura mukuru, but I think it's last year ndo pandakambozobvira muzira. Makamirira kubhadhara, makaregerera kuramba muchibhadhara? Basa mabasa kuno kuti mungu unokusenza apa ropera, wotsvagarisa izvo zvinawo ndakusenza paper green. Ndakatotanga last year September. Saka unenge wakutanga kuda kurecover from pawangu wakambosingasevenzi paya kusvika this time manje. Oh, alright. Ndichakubatai kuti ndikubatsirei kuti mujoine funeral policy handiti? Yekuti kana mukabhadhara mbijana even 89 rand pamwedzi. Handika kana kuti 120 pamwedzi pakaitika zvinoitika munoendeswawo kumusha. Nokuti zvinenge zvisina kuzomira zvakanaka kuti paitika zvakaitika kwamuri mimovigwa kuno kuvana vaya vozodzokera kumba kana zvaipa kuna baba wavo kuna vachakwanisi kuti vazodzoka vazoonawo pakachengetwa baba wavo ende zvichinge zvapera izvi even sisi venyafa tichida kuti tizotaurawo nawo semadzimai tionesane 34 vamunhu mukuru tichionesana panyaya yekugara nevana vari single mother kudai hazvina kuipa gara nevana but pazvakuenda munomu ndofunga muri kuzviona kuti hazvina kumira mushe hauzozivi ramangwana kuti munosvikirwa pakamira sei ndochokwadi chaicho hanimaona plus kana wauya kunozoshanda kudai semadzimai ndechida kukurudzirana kuti imboita zvekushanda kana pane zvinzira dzakawanda dzekudzivirira kuita vana uri mukati memasango kudai anti mazviona kana uchida kunakigwa ungonakigwa zvako pasina vana asi zvitozozvitaura kana nhamo dzichinge dzadarika nasisi pachezvavo right okay right saka mamuchichengetera kuti mwana yanochengetwa zvarini tasataziva nenyaya dzemari saka ndozvatatamirira tione kuti bosi tatati maybe kusvika Friday tione kuti reda kwasa mari bosi tatataona funeral party kuti yatakwanisawo ndotodi ngova alright saka ivo vamwe vanotomborambawo because ndavaexplainerawo situation yatinayo nesituation yoinasi futi vakati hazvina problem uchiona kuti munorezawo mari isisitedi tongoprovide everything by Thursday or Friday rotonovigwa alright okay alright hanzvadzi chiregai ndimbotaura pachedu sevanhu vese pamwe sefamily tichazodzoka back kwamuri alright thank you very much right mavanzi wakagaisa ava ndo hanzvadzi yemunin'ina wedu ari kutembisa ashaikirwa nemwana kuseni kwanhasi ane vhidhiyo yabuda pagurupu retembisa achichema achita sei saka guys I think tikavapawo half 2.5 vachaonawo zvekuitawo pa 2.5 amene kuti muri kuzviona sei animaona tikavapawo 2.5 animaona then ivo votsvagawo 2.5 semuri because isati tingazonzi bvisai yese hatikwanisi animaona tikawapawo 2.5 yakatirerukira tikati 2.5 anovigwa muno aiwa kumushaka kuti ndida kubva kumusha hunge iwewe pache zvako une polisi yako naye asikana kuti ndoda kunovigwa kuZimbabwe kana kuti munhu wangu vari ndanogwa kuZimbabwe hunge iwoune yako mari kuti unoita zvaunoda kana usina uchibatsigwa vanhu vanokupa vanokwanisa muri kutoda pane mwedziwo mukuona pane mwedzi tichatotatarika ipapo animaona kuti budise 2.5 but taona vhidhiyo yarwadza kune vasina kuona vhidhiyo dai munoona vhidhiyo inotorwadza animaona inotorwadza vhidhiyo iyi animazviona tichikurudzira zvakare masingle mothers zvakare ari muSA handiti kana moitwa lula please shandisai zvekuprotectai please musangofarira nyoro idzi haya musangofarira nyoro idzi kana makuita motwai tisajaja hakusi kujaja this is called being told the truth kuzwa chokwadi because hatisi kujajai asi kuzai chokwadi chakubatsirai mangwani anditika kujola kunodiwa nemunhu wese anditika kuitwa shika kunodiwa nemunhu wese asi let's learn to protect muno especially kana uri kuno ku foreign land anditi kana uri ku foreign land kuno kwatiri kunoku
learn to protect. Clinic dzekuno mahara, family planning guys. Unonoiswa loop mahara, unonoiswa jadeu mahara, no plant mahara, depo mahara. Unyatsoitwa shika yese stera dzose pasina kutya kuti ndinobata nhumbu. Anditi police inodiwa zvakare, anti mazvionaka. Police inodiwa zvachose zvokutodaro. Apana baba vanenge vachikubatsira kuchengeta vana. Ani mazviona. Manzwa budhiti vati kudii. Kwanza ndifunga kuti pana baba kunenge kutongomitiswawo. Mavanzwa budhiti vachita siri ndataura. Iya ndadzachataura. Saka mire zvekuda kutamba muchizvara. Kana mada kuzvara, chiwana munhu unogara naye pamba. Handika anomuita chirangu ameno imi ndimozivana kuvanhu vengi kuti zveshuwa pano ndo ameno mozozvara. Iko zvinoimbomirai zvokuti pangodai mozvara mwana, pamangodai ukangovatiwa woti thanks you yemwana, ngodai thank you yemwana, ngodai kuda kufadza murume nekuita mwana. Murume afadzwi nemwana kuita mwana haisiriyo passport yekuti murume hakusii. Manzwa? Kumuitira mimba haisiriyo passport yekuti murume hakusii. Anokusiya mwana yeye unai. Musabara please. Zvara jolai chaizvo asi musabare. Zvikuru sei kuma foreign lands uko. Usina chaunoita chibasa rine chauvirire kuti unoita apa unenge une vamwe vana kudhara vanenge vachida rubatsiro rwako. Anti mashona. Right. Saka vasikana 2.5. Let's go for 2.5 only. 2.5. Andika 2,500. Guys, 2.5. Twitter say guys, inina ndikubvisa 200 rand. Inini ndikutanga kunyora zita rangu. I'm paying 200 rand. Inini 200 rand. 2.5 takawanda guys. Anditika takawanda 2.5 inini. And inini 200 rand. Anditi aripo ere umwe arikubvisa 100 rand, 50 rand. Apasitomboda mari dzakawanda apa. 100 rand, 50 rand tishinda takadaro. Mwana uyu achengetwe. Varipo ere vamwe varikuda kubvisa something guys. Apana isi mari yakawanda iri kunyatsodiwa apa 100 mangwana. Notando ngwenya, thank you Notando rikandinyore. Notando ngwenya, thank you. Let's open the keeper up nekunyora mari. Right, apa 300. Right, pane umwe were guys anda kubvisa ndinyore iwo Eunice. Good, thank you Eunice vachihoro. Thank you Eunice achihoro. 100 rand. Muna admin erari comment section atoro ma screenshot in case ndamisa somebody. Pane admin ari comment section ere anogona wokuzo no 50 rand. Thank you Nono. Right. No 50 rand. Pane umwe anokwasa woku Temba unokontinue kubhadhara chero ku Zimbabwe. You continue to pay under DAFs. Unokontinue kubhadhara iri DAFs Zimbabwe ikoko. Sisi cover me 50 bucks ndikuka anzichi. Guys, ndini pari kuti kudi nanchaoni mama akumanya makome star sibs 100 rand. All right. Thank you Sita. 100 rand. Right. Sarah Babi 100 rand. Thank you guys. Right. Shailet Paida 50 rand. Thank you Shailet. Shailet Paida 50 rand. Right. Okay, answer my screenshots. All right. Lucinda, okay, Lucinda 500 rand. Thank you. Matilda 50 rand. Anzina Joyce ndakuona Joyce watimari. Ini nachatokwanisi guys, we pay 200 inoka anchakwanisa kuti keep up manje. No matter buta unombra ubatsire mkoma Gordon chairperson kuchora ma screenshots in case vamisa somebody. Kana kuti unyore somewhere. Ndokumbira unyore somewhere, please write somewhere. Sisi ndiku cover. Nenda kungokuisira pa 200 tangu ndokuisira 50 yako. Iba ndoisa 150. Zvadida kuita. Joyce Mafuratidze 100 rand. Plaxides 100 rand. Precious Chiro inokwana izvozvi. Precious Chiro 50 rand. Mari. Verengai chairperson tuone kana any admin or comment section or any moderator. How much do we have now? Patricia Nyambo 50 rand.
Thank you guys. Thank you. Anzichina. Pane comment aisanze semuno muese itori nyaya iri kutotaurika na minister we Home Affairs kuti 60% yevanhu vari kuzvara vachida kubatsirwa maternity mazimbo saka manje zvinogona kutosunga kuma clinic yowe here which number Ndaramo Foods hands thank you Ndaramo Foods thank you munotengese ko Ndaramo Foods hands pa which number pa 064 e-wallet 89 number dzakapinwa idzo veku England imbomirai timbona South Africa inosvika papi England chimbomirai Sonia Smith favor zvaita guys I think inofanwa kunge yakwana mari now I think yakwana guys you see now this is what we call diaries kune vachangoti joina vasingazive diaries vachangosvika antika vachangotaka kuti follower this is what we do on diaries we don't abandon munhu kana tichikwanisa especially seinda tonyazona kuti imari shoma antika imari shoma ativazive vangondifonera vapuwawo number we don't even know them we're not even supposed to help them but pandanoona video manje mwoyo wangu watsemuka nepakati pandanoona ndichiona mai vakabata mwana akafa mwoyo wangu warwadziwa hanimaona vane mahours vangobata mwana akafa mwoyo wangu warwadziwa hanimaona so I don't think kuti guys zvinenge zvakazonakawo kuti urambe uchingozokutigwa GoFundMe ipo paine option no itaima e-wallet pasame number kuti kana yakotora ndinongotora yose tobva tangwa depositira vese tovadzosa futi pa live vachikuudzai kuti vareceive mari yavo here mari zvakare munongesa pa e-wallet pa phone number yandakapina pazasap hanimaona phone number ina ndichatoitora nokuzoitora yakwana ndichingoitumira yese echirandi mamoyo number yandakapina yoiyo number yandakapina pazasap andina kulimisa indangoti pa 2.5 taura yanga yakwana but varoda kuramba chienderera mberi apana munhu akustop you if you want to keep on ikakwana 5000 inenge yakwana 5000 but zvinenge zvakanaka kuti titewo chidzidzisa chikoro this is called tough love we provide hafu vachaona kuti vanobuda sei hanimaona zvinenge zvakanaka kuitira mangwana because the moment yamunojera kuitigwa zvese hanimaona mangwana you keep on repeating the same mistakes muchiti tichaitigwa zvese hanimaona saka tough love cheshe zvainoita we bring you half imwe half you see kuti uchabuda sei ndokuti zvikunyatsa kurwadza unyatsa zvifila kuti vakomana hanimaona ndokuti unyatsa kuzvifila andimazviona as much as we can pay yese but toda kuti iwe wachona uri musituation uchazvifila and because tinotaura everyday yemapolicies havateereri kana zvazodai so much hands tough love parufu exactly ipapo gaudensia ipapo mwana ukamudza kuti usabate moto ateereri kana sitambotsva anenge achitenda kunoda kunisa ruoko mumoto imomo musi waanopinza ruoko akatsva musi weanoziva kuti moto haubatwe ipapo pachinopisa ipapo pakuchema ipapo kuchema kuchapera but namemories achagara animaona this is the only way sometimes yekuta kuti zvinhu zvidi tiite zvinhu zvokuti vanhu vakwanise ku ikadarika hafu we just give them like that melody we just give them atinazvo hapana choice ikadarika hafu obvious tongova paka imari yavo we just give them like that animaona but ini ndani ndosanandauya ne 2.5 because ndiri kuti vanhu hatiteereri nyaya yekujoina mapolicies hamudi hanimaona hamudi but tenge chikone muchidlamana ndosi maKFC kupera kwemwedzi fika munotoposta muri kumarestaurant kupera kwemwedzi pamunenge makora paya poga poga hanimaona plus nyaya iyo yekubarai hamuwi that's why it's called tough love because panoda pari tough ipapo ndo patopinda otoitawo tough ipapo rebesh mina ndivovhura uya antimaona ipapo pari tough ipapo ndo paunofanwa kuti uone hanimazviona so handizivi guys Liz this is ndo problem yamunayo you want to give excuses hatina kuudzwa here pano kuti vanoshanda
wangosipo here chidzwa kunzi vanoshanda wangosipo chidzwa kunzi vanoshanda kumakicheni wangosipo here musheka njani wangosipo here you were there tichiudzwa handiti takataura pano several times tikataura kuti guys zviri nani uye pano handika uchitaura kuti vedu wenda joinawo handisi kushanda angandibhadharirawo 89 rand yangu pamwedzi uno ndiani guys ima 89 rand made kuti unotogona kutobhadharirwa gore nevanhu nokuti wauya nechinhu chiri it's a need it's a necessity hanomaona it's a necessity chinhu chawaya chinotori necessary handi pane kuti uyo uchindokumbirawo kuti mwana wangu ari birthday ndokumbirawo mari yekeki uyo ukumbire mari kuti ndakubhadhira polisi vedu wewe handisi kushanda ndakajoinawo polisi I'm telling you somebody 89 rand one of my diaspora family will pay for you 6 months uchaga basi somebody will pay for you 6-7 months pano you uchaga basi atidi kunyeperana guys sapema excess nabasa ranzi ngatasati munhu ashandi 89 rand unongochijye mwedzi wese kuti usashandi hausi kushanda but 89 rand mwedzi wese chero zoita sei haungamboshai 90 rand mwedzi wese haungamboshai 90 rand mwedzi wese kunyepa tingatodai kuita maexcuses vamasina ndibasa guys ngatikurudzira nezvinhu zvakanaka ngatikurudzira nezvinhu zvokuti mangwana nhamo ikauya handika inoningirira inokubatsira unobatsirikana nhamo yauya hands another idea is to give you a 2.5 the rest yovhuriswa Lucinda that is good togona kumpa 2.5 imwe yovhuriswa funeral police and asi my question is anozobhadhara here panenge paperirai that's my question P Matunu, come to my WhatsApp number irapo ya WhatsApp ndikubatsira kuvhurisa pano pati chambadara inenge yasara rest kwaine vamwe gaivhurigwe police atika tomuvhurira police inenge yasara probably pamwe 1000 ichambadara 10 months after 10 months achakontinue here kubhadhara kana tichadliwa come to my WhatsApp chairperson vari comment section wasada kujoina chairperson vari kupindurwa kana sina namba vari kukupa namba ipapo woinda panamba vari kukupa ipapo kuti uye titaure so guys zvimwe zvinhu ngatirege kuitana namaexcess nabasa ngatikurudziranei handika ngatikurudziranei kuti mangwana hazvinakidzi here uchinzi sisimeni vashaika handika vanga vane polisi iri kuvainisa kumba imi semadiaries moti mother diaries vashaika guys tikuisa yechema makuisawo kayechema kana kuti kumusha kune grocery rekuti vanhu vadya ngatitenge grocery titumire ri grocery hanomaona hazvinakidzi here hazvinakidzi hazvinakidzi zvonakidzi handiti pane kunzi hapana coffin hapana chi everything hapana kana ipeki munozozvigona ndine mahouse girl inini handinawo hobho vakushanda mudzimba vamwe vacho vanotokora ma2000 apa hobho vakatouya vari kubhadhara vakajoina vatove nema3 months avo dzatomachiwa so akafana sanotovigwa anotoendeswa kumusha vakaujoina ma89 vari kubhadhara pa2000 ari kubvisa 100 mwedzi wega achibhadhara mwedzi wega wega chirandi mamoyo g come to my WhatsApp number yakapinwa iyo pin number again haisi kuonekera here nandamboipina wani iyi namba iyi hameno chataura naye kana amen maybe sijuke true zvekuti asi mari yedheta remakuwa pafacebook harishayikwi but yefuneral policy guys munguva allow me to tell you sevana vangu chokwadi chinobhowa asi chiri chokwadi yedhata yekutedza makuwa avanhu hauishayi yedhata yekuti upfeke ghost account ichituka vanhu hauishayi kasi yefuneral policy unozoishaya how does it work guys how does it work how does it work hey question handizivi hanzi ndaiona video mwoyo wangu kane endai munoona video Hello.
Yes, rega ndione pane vamwe vari kuda kufona kupinda here apa inoedja vanhu 4 pana vamwe 3 vada kuedgwa here tingoedja ka 1. Do we have 3 more people vada kuedgwa apa tingoedja ka 1? Varipo here vamwe 3 more people vada kuedgwa apa tingoedja ka 1. Akuda kuedgwa ngaangonyora kuti hello guys, hello girls. Muri sei girls? Muri sei? Ndiri Bobo makajoina here asikana funeral police. Takajoina but tadida kubvunza kuti kuZimbabwe 89 yamune muchitaura yete tiri kubhadhara iri 8 ndogona kuramba ndichibhadhara ari maranzi ndiri kuZimbabwe. Inoiswa kumabhondi. Kuzimbabwe unobhadhara ari mabhondi Alright, ndova ndida kunzwiswa kuti kana takuZimbabwe tiri kuramba tichibhadhara nguri maranzi here kana kuti takubhadhara chii? Kuzimbabwe unobhadhara ari mabhondi. Ende imwe sismeli nyaya ndinayo ndeyekuti ndaona kuti pamatsi vanhu ngatibatsiranei tibvise kuti mwana uyu awigwe. Ndaona kunge vanhu vanocontributa ko tadii tadaro futi pamacontribution evanhu vari kuda kuenda kuZimbabwe. Ndio zviri kuda kuitika izvozvo ndokuita pamberi apo. Hodoni mina ndiende wechipesira ndinotsvaga kuenda kupesira chona. Iwe hauna Plaxides hauna green button. Plaxides hauna green button. Chikuitika ndechekudai so ndo plan iripo. 75 people vakakwana andika tinobva takutsvaga transport anditi transport tichega kuti mari yakati uine makaona kuti green button andika iyo tichega kuti mari yakati todzoka futi pano totoreza mari yasara ndochifambirawo mumakambani ndichitsvaga. Nemamwe macelebrity anokwanisa kutibatsirawo kuZimbabwe ana Mudiwa Udhu ana Mhosva ana Tete Tiuda. Iyo unoba kumanikidza kuti vabatsira vasingabatsira kumanikidzinja. Kana munhu atizodi kuti vanyore maposti edu kuti rest in peace tafa ngavatibatsire tiuye kumba. Ngavatibhadhare tiuye kumba ndotikuzoti Mr. Nyati Elvis hatisi kuda izvo. Ona akakubatsira akumanikidzwe munhu kana vachizoona takuchimeni campaign yaya because chete campaign tose mune mumwe kumagroup akausenesa muri kuti come on guys come through tibando batana chita kuti mari yebhazi kwane remember kuti bhazi kurisumudza mutambo but chazama saka ipo papa ndobatira kuti munhu esadi saka ine mchaenda womuona taura kuma platform kwamudiwa udhumudiwa tibatsirewo moenda kwamuisa bosha tibatsirewo macelebrity enyesaya moenda inisima famu monokumbira ikoko anditika and then ivo yatita todi tobatana kuenda musha uda kuenda mushereko. Ndoda kuenda ndandiri paZTP ino ndakamboedza kuapply ndibva ndatanga newevi asi yakarejectwa haina kuita. Kuendawo dzekuriwa dzizhinji vari kurejectira vanhu. Vari kurejecta kunyanya vemaZTP ndofunga vangu vakatogara vati because vangu vati taakuqualifya pamageneral work permit but pageneral work permit waitaura kuti basa raunoita rinofanira kunge ranyorwa nekambani mupepa kuti a South African is not qualified for that job. Kusada chaiko kusada. Right. Kataona kupindwa. Wataona kuti ndo kuna madhuri kuti zvitekera zvake impo. Madhuri sei? Ndiripo makadisi SIS MELLY. Nditori pabasa ndinotoita basa rese ndichikuhai ndikangoona yati ngiringiri ndotomanya. Anditika aiwa uri kugona amoni maheadphones kare. Aiwa ndakatoona kuti wakarongeka. Wakajoina police here. Alright. Ndakajoina ndakachida ngokurudzirawo vamwe vangu vasikana nandosnodya zvinonaka makeke tichienda kumaauti tichimwiramwira tudoro asi please tichashaya 89 rand yepolisi please ndapota zvangu ndapota nekumadzimai isu masinguru vakaita sesi ngatitambe tichiziva kuti tikasiyawo mhuri kumusha uzotamba uchibatisa zvivana pamabhazi kuti gamuchirai pane pasewo hazvibudi zvakanaka ngatiibaiwe tinovhara ngativharisei kana muchida kana kune vanoda mapiritsi vari muroadport ndokupai ndokuudzai kwaari kana muchida kumwa mapiritsi ekumwe mushaiwa aripo mapirisi
Tivhare makumbo. Iwe uri kutomwa Ndiri kumwa. Dai ndatonokuradzai parumu pangu kungozoti wifi inozotiza. Asi Firimoni andinomwa but Firimoni uri kwe? Kuna Firimoni? Vana Firimoni vanoda kungotidye mari dzedu idzi. Vana Firimoni vacho vanoda kutiitisa simeni ukasambomuka vanokupedza. Firimoni iwe? Aripo hake. Aripo asi wakadhakwa. Unoenda? Aiwa basa kudi munhu ndinombopota ndichienda but anogara ndikusadi kunogara sisi vangu gora iti. Saka ana mukadzi. Saka ndinozawo kunyepa ndakazomubata chokwadi. Mukadzi wacho uri kuZimbabwe saka takabva tambotuma njira. Aiwa tuma njira takati iwe wakaita zvakadhakwa. Takamuti wakaita zvakadhakwa ingadai wakandiudza chokwadi kuti iwe nemukadzi kwete ngozona waturika paprofile. Dai wakandiudza chokwadi kuti zvinto zvipo saka takabva tatongoburana. Katoshamwari ngatimbomira pano. Asi mama tomboitwa henyu zvii? Andichiri pakutsvaga. Munise mugrupu riya ramasingi. Ramasingi. Yara mamuchataura zvinhu zviya. Anzina namani paida anzitibvunzire uyu kuti ana Firimoni here. Upi matikakozo. Upi ari kunza na Firimoni here. Ona Firimoni vari kumasitokozo dei. Varipo zvenai. Uri pabasa here? Inga wakanaka naiwe izvo kutodaro. Zvawakanaka zvekutodaro. Ndiri boss Smelly muri cycle. Kuri sei? Ndiri baba. Ndiri kubara. Ndiri kuno kuyata boti mire izvo zviaba takane 3 days mena ndira chete tawa kana nziko. Aiwa. Ashu tinotenda nebasa ramukuita SIS MELLY. Vanhu ngatibhadharei mapoints. Ngatibhadharei vanhu tinongofaitira vanoda kuchengeta inokwira everyday mapolice but dishiko zvino DSTV kutokwira 125 iri kukwira but vanhu they don't complain but vanozocomplain ne830 saka vanhu ngatibhadharei izveshuwa mapolice anopedzera zvekuti because munhu wese akaomerwa muno muSouth Africa takaomerwa zvekuti saka kuzotangisa kusanganisa mari zoti uende kuZimbabwe ma20,000 chokwadi taura chokwadi ako at least vari kunzwawo kune vamwe imini vacho nodika tara kuti hatina vachidimini saka tozobvunza kuti vamwe ava vari kubhadhara sei. Plus munozati munozati 89 rand tokuti 100 rand unotokumbira Firimoni anokupa afoda zveshuwa. The main part. Firimoni tokupa 100 rand. Pane kuti mungona zvinhu kana kuti mungozobuda pa weekend mchinde kuitwa mahara mubva muchipa 100 rand anobva akubhadhara uno. Ndikwanisa kuri pa video. Kubhadhara points. Smelly koma kuita violence. Ozorora ndizvozvo. Zveshuwa ukatoona yakawanda unototi haiwa dzinotenda usika kwemini wasikana ima musi kubasa here sei muri mumba zveshuwa iwe uri kubasa vanini vangu havasi kubasa ndinohasela SIS MELLY ndiri kubasa muri mahaslas muri kuhasila mutengese kuvasikana tinohodha kuJoburg ikoko bhutsu matracksuit totengesera macolored because vanoda zvinhu zviri labeled. Alright, motikaiwa mafeki labels. Manike maAdidas saka zvinenge zvakati chipei kuJoburg totengesa kunoko. Good. Kukwara kutaka muri kushare manje. Tiri tune sister yangu. Ndokungwara kauko. Ndokuti changam iko koko. Iwe masoko zambamberapo. Ucha side hustle yako futi. Saka side hustle yekuti panenge pa weekend paka sende kuti usari kutodzana nemapoka wombozati ngambomanya ndakadai ndimbono deliver ndimbonotekesa zvinhu zvangu aushaiwa notenga 2 3 vanotenga 3 per day aiwa ndiso side hustle aiwa chakanaka vasikana ndafara kukuona zvikasina kuonesa chinhu 1 chete
handitendere ntauri mose muri 3 handambofana chinhu 1 skin idzo skin idzo mangava mabhleke amuyenzinga mafuta mayellow bone ayatukuya bona kuba tokanga sawaita mapundu kufoye aiwa uyendotoke mapundu ndakauya ayatukuya aiwa yaichigadzira skana yaichigadzira meso umwe basa rake plus singuzi makarangari maititwa kusitira example aiwa taseterwa being a single mother hauna zvaunobva unotoinda imi guys kepa into the anointing andisika aiwa mwana madhiba wakudazibvaita kuda kupindawo vamwe tione orit babai handichibvaitida kupindawo right masinguzi makasitirwa pesi handika maititi vakataridza kuti pakashoreka handitika pakashoreka panosekwa panotukwa nevanhu every day panogadzikwa zvimeme kuchitsvinyirwa ipapo mwari ndo pavanosarudza ipapo ndo pavanotora ipapo mwari example and not just nje kawedding nje wedding chai makazvionera guys makazvionera hanimona wedding ivonutendo wekwatsapp anosiyana saka masingles don't lose hope wako ariko somewhere else guys mukurangarira kuti vachitanga kudanana nemunhu wavo uyu namisi maposa vanhu vakataura zvavanoda uyu akazodai haroi chidye being played what guys akakupuruvhai kuti kupuruvhai wrong uzazvinoita mwari so mwari ndewemunhu wese mwari agari mudheni kwemunhu wakomana akakupuruvhai wrong kuti muchataura aiwa tinoda kuapa sando dzavo bebaya maposa tinoda kuapa sando dzavo veduwe vakamira vakati nguva yakaukwana handi mazviona saka there's still hope for you kuchichi kuita ndotrai kuedha vanhu vari kuita sei kuna ndotrai kuedha what's going on alright mira ndiedhe vanhu wantoni ikuti no answer asi yadiko network. All right, let's edit this one. Ndidzo dzo namba dzakapinda link. I'm trying to add umwe munhu akapinda ndo add umwe munhu akapinda ndo add umwe munhu. Right one. Tino iri kungoti add rega itone. Mirai tuone vanambo add vanduku add tuone. Kana guys nguva yaMwari yakwana guys hakuna anoramba guys. If then Jesus says yes, nobody can say no. Chakanakira Mwari havana kufanana nemunhu guys. Ngokuti Mwari anenge akakubatirira zigrudge. Mwari anenge akakubatirira zigrudge chikurangadza zvawakaita kudhara zvakuti wakambozowanikwa iwe ukadii wakazombodai. Mwari vanobvisa. Handika ukangoedzokera pana Mwari kana kuti Mwari ndauya handika ndakutendeuka ndakuda kudai Mwari vanokanganwira vanobvisa rekodhi yakudhara yaya. Zvinosara kumunhu wenyama anofamba anototadzawo sewe iri kuyakuramba kuedha guys. I don't know nemakaini yakuramba kuedha anotofambawo sewe handiona ndo anosara achitaura but Mwari vanenge vatataura kuti nini mwana wangu I have forgiven you handika ndawa kutoenderera mberi takutoita rewrite your song. God can rewrite your song guys. Masingles muri kuzvinzwa God can rewrite your story. Mangwana tikadza kuti ndiwe tinoedaidzwa isusu kuwedding yemadhiaries takaenda kunomira kuti tichitozvida kakutoregerere tichitozvida kokutlei ndepi yako mira ndambotika page ndiedeka 1 ndambotika page vamwe tikwaneka 4 mukwane 420 zvinofamba sei ndiright uri sei yes uri sei vasikana kwa musi kubasa tiri kubasa isu komushina muri 2 tiri 2 pamba ipapo
Papa kanyapa eh. Ko muita mabasa eyo asina muri chikuda. Choki chingokoroba kana chingopushana nezvikorobha izvozvi. Kula second one too. Yakakura mwana wamarungu, yakakura imba. Kumurunge? Uyu kamurungu. Mira tu. Mira. Uyo. Ko mainzi yakaya. Murungu. Murungu, aiwa murungu maPortuguese aya. Hey, vana vangani? Vane 2. Mugere bove ringe. Chiredzo bwinya kugulowa. Kutoza kuti mugere bove zvokuti baba. Mirai makadari pomborisa ari kudrive achifamba yesi Rosa. Mushe right. Rosa mukona yari kumunya steering uyo. Uyo unogara muno mara. Uyo ndi ari chimba Uber ichi mozviti chibarana ndizvo. Machi all right, Mr. Delivery. Mr. Delivery. Makaona? Mr. Delivery. Guys, I want you to get inspired in comment section. Antika, Delivery. Vano delivery zvinhu. Izvo zvindikandie pasoro yangu yaunditorere pano. Unondikanda unogondichaja. Oya onamura pasoro yangu. Onosiya pano seno pamari yake. Vachitora zvinhu natekeloti, vachitora zvinhu kupi pamene kunana nandosuko, vachisiya zvikafu. Andimaona kudzimba dzenyu. Saka vakadzi instead yekusonovhaira nemotikari rumanga nemota nechivhaira ndichinda kupaki nemurumangu mota you can turn it into a business or handimazviwa into a business kutora uchishema uchineswa nemururu uchinguruzwa uchiroverwa mari yemunhu handimazviona ziva ini bushu handimazviona saka uri kuinda ipano Honda kurase big mo. Aiwa shofera wakatanga kumo. Shofera. Ndikati momorisa majuma. Ndiri sei wakapfeka uniform uri mabasa. Muri SIS MELLY. Tiri baba kupiwe tatitomboshanda. Okay, parise iwo paunoshanda. Kupretoria. Bozi sakatogara rumbetisa vana homework ava. Hello, vana vamagrade chi? Hello. Alright. Magrade vasikana mugereshwa muchana saka unogara pe. Anogara po full time. Boze kuti handitoitonge meidzika musingode kwapana ndakatorara konga manje vana vau. Uniform iwadi vakakubvumire vapfeke hembe dzako dzokumba ziuniform iro vauzoti handidi murungwe MELLY. aiwa muvenda Zimbabwe kai anenge isu boze kuti saka una filimoni upi naye kusaiti koko kumotumeeta stop ndokuziya ndopuwa offer 1 pamwedzi ndokwaunobva wainda kwekoko ndopandoenda nkukuofa ndini mukadzi wake utori mukadzi wacho boyfriend akurume aiwa pakana
pakanaka baba vashanda vari kumba ushanda uri kubasa musanganawo mwedzi woga woga iwa pakanaka zvinodere kugara sisinetega chitsvage mari wakatogona step hawakagona haiwa ndafara kutaura yakuombera inonera mangwana anomuka akakutakira mai mwana unoita sei ndio muka yandakauya kubva kumusheri akuchinjira mai mwana ayo anoda kutemba vanhu what I think now, thank you. I was what I sharp. Right, Rosa. I want to call it. Do not Gandara Kanak and then I'm sure. Network. Network never let you break a road tomorrow from by thing. What is aiwa rakanaka akuna mbijana rakachonaka zvodari zvitoglowa futi maita basa aiwa chiita zvebasa chaba iwe basa rakanaka kaunoita uchishata uchiona zvekufacebook zvose unenge urimo masiti uchi pabasa ndogara ndiri online ndogara ndiri handiti hairi bhosho tobatsira shari tobatsira musa 29 kwadigikiri kwa freeman sha aiwa ndinoenda tetiniko iri bho this time masikana munye kuvip wamwana yakwenda kuzokugara pansi zvazvi unouya kuvip ndokuudza right hanzi naalice edmi right ed shalina anogona kuedekana asi nombotaura nanamadhumbe vangu rashi mira tione kana yakapinda let's see mira ichimboona alice moyo wadzoka manje waveneningikiri nhasi timu rangu riri kuda kutaura neni vavomana ndokupedza here mira itioni kana ikaramba ndichapota ndichikuedhai every patoita life papa inombokuedhai kana 2 3 4 people tombotaura mira itionoti uyo anopinda here arikuda kuedha first akapinda hanzi kushoka ndoda kuuya shamwari kwacho asi ndane maredoro ndichamotsvaga maredoro sha unotengere reference sha ukuti kana uchingotenga tebhu nedoro sha ingotaura kuti yaisisime ndosvika nokuti matiketsi ndinawo matiketsi ndongopiwa zve matiketsi ndinawo iyo yaramba right naimbotrap ida alice moitoni timbona mira ndimbotraya alice moitoni kuti anopinde because isamadheka iyi mira simisa ndabotera kuedha uchimboona kuti wanda edha inopinda akapinda ndobva naedha mumwe chidaro ndikakuedha ikawani inenge inoramba mune mumwe apinde mumwe opinda shamwari iwe magi shamwari uyafona utaura nemwana wako mwana kwakuita mashura kunoku right uyo ari kuti ndingiri oti declined how far mwana kwakuita mashura pana bekuti anondidza kuti kwai anoona ane chimusikana chimurungu chakafa chaanotaura nacho chinofamba naye everyday kuti gwamashura nadhoidhoi panofamba kuda kutivhundusira kuti tisaingiriri panapa ari mahora muvha aya anenge achiswera achiona mbo Brenda Maseve zviri sei guys I'm trying to aid people akuramba Butawa I'm trying to aid you ameno chichikuitika Prosper zingi mira ichione mira let me see iri kuramba kuedha ndichazoti nemange ndofunga kana yambo edha inoda mbugara zvaminutes usati waedha vamwe timbona kuna uye kuti decline chichikuitika what's going on yakuramba guys SIS MELLY. What are you saying? SIS MELLY ndoda kubvunza kuti mashurugwi mukufonera rini vasiri kuchengeta vana kana nambo ndasifana madhivasi vakuya kana ndambowana ndigikiri kana ndambowana airtime chete ndobva ndakuda SIS MELLY ndichatutumira yangu because ndine mushurugwi ari paRustenburg anditambudza pa SIS MELLY
Aripo panapo ndikoti ndineka kutia. Ndokudza SISmeli anoshanda kuzvimasaluni uko anoita zvimasaluni zviri mutauni handizozivi kuti papi but hanzi kudhuze nekurent. Handitambudza SISmeli. Anonzi izvezvi haachashandisi zita rake ari kuzviti Ryan. Anozviti Ryan Lupale but zita rake anonzi Afak Lupale. Handitambudza SISmeli. Ndatambura SISmeli. Anoita zvekuisa rasta. Iwe vakawana present zvida upapi pacho saluni chiri papi yandoziva yandandichiri kuziva aishanda pamwe saluni nemusikana anonzi Prim naPeshi so 2 vasikana so ivavo papi handitonyatsoziva SISmeli ndakabva kokudhara but izvezvi atova nemukadzi nemwe mwana. Iwe munhu werasembe wakamusangana naye kupi? Munhu wekumba SISmeli takatanga kudanana tichiri vana kuchikoro. Imeri kana kuti kumba. Mwana makamutsirepi? Mwana teketira kumba, mwana ane 5 months akabva auya kuno kuSISmeli. Izvezvi mwana ane 6 years SISmeli asi kana kutumira kana chuna pa mwana ane mapiritsi anonwa every month. Ndini ndiri kuita zvese izvozvo SISmeli. Ndikutofunga muchagira vanhu vanomuita rafu ikoko. Aiwa usataure izvozvo palife anoti warafu neumwe munhu wangana pane munhu akasara kana. SISmeli ndatambura ini. Ukatotaura naye anokubloka SISmeli. Apa akatowana mwekadzi chimwe chivana. Ko iponi pana ndakatimbofona kapano. Ndatoinyora pasi rega ndikupe SISmeli amenoti ndiyo here. Tipetiwe kuti unonzani Lukawo watonzani? Anonzi Afak muchawa Afak. Afak. Nasi ndotuka zvangu na Afak. Arafu SISmeli. Tipetiwe kuti ndipene mbele 062 955 8548 8548 idzodzo ndo dzandaona dziri papeji rake idzodzo. Welcome to voicemail. Voice or fax message off. Voicemail. Auna ime? Ndodzega dzandatoona dzakaisa paFacebook pake. Because dzake dzacho ndikamusendera anondibloka SISmeli. Na izadzititi. Ndatati timubvunzepo panapa. Zvaramba. SISmeli Ingowana padhuza, ingowana akachena unosvika kuRustenburg. Machona umusvikiri ndokuperekedza. Tusanoroka. Manje kuRustenburg kwacho kamunhu wanga ndichitaura naye anoziva paanogara iye hama yake bhudhi vake. Manje bhudhi vacho vakanditi hei handikwanisi kukuendesa ikoko hechi saka manje ndakushtanya kuti ndonyatsosvika ndotombonyengerera vasikana vaimboshanda naye. Aiwa ndakakusaluni kwacho. Kusaluni ndokwanisa ndakuzosvika ndonyengerera vasikana vagondudza saluni yakushandira. Kugadzira musoro hamboshaikwi ukangopinda musoro muno munhu haatoshaikwi. Ukangopinda muno manje unotomuziva pari. Anoita zvekuruka musoro muRustenburg diki. Lazima SISmeli mowirirana naProsex. Prosex anomuziva munhu iyeye. Prosex gandifonere Prosex. Iwe wakapota naProsex. Prosex ndotomuziva zvekudaro ka. Asi vanowirirana. Mira tione. Tiwe Prosper kuti chi. Pamwe zvakatarisa hake munhu wako chero akatese SISmeli ndikutofara because vana vake akatotimitisa tiri 2 SISmeli vana vake vese hasi kuchengeta SISmeli. Mira timbona kuti kwa Prosper. Mira ti. Hello. Yes, Kanila Sizbe weZimbabwe. You right what you saying? I'm good. What's up? I know nothing, baby. What is say? I'm not going to go. And is it people? In town. What are you doing in town? Ukubasa ku salon. Uri papi we salon yakushanda bukushanyira. Kusema lokho ukuite. Kuita manos bro.
yai pakati ndimbokuitewo manews unofanira ndoenda kumaketira saluni yako yokasitedza kuita makasitoma kuita kukavira uko kata kurasha iwe makasitoma ndichauya uri papi mira bravo bravo aiwa panext pana chido next pana chido ko wakapinda porini inga wandogara ndiri pana bokuona puru wasi wakapinda manje ati puro ndogara nchindo panogadzwa musoro panext pachona asanambo unobondiudza puro zvinhu zvako iyo puro right puro pane mukomana anonzi asaki unonzi anogadzira ndezvimano aiwata zvemaloksi anonzi asaki so akamitisa tikumutsvaga akamitisa asikamuchengeta mwana akamitisa chamwari kwai asida kuchengeta vana andakamitisa munhu asi asida kuchengeta vana vacho achimwari bvunza chamwari munhu ngati munhu ngakwai mwana umwe nomwe medication inomwiwa every month saka atodi kana kuchengeta naye wase musikana wacho nakeria aisi kusweetheart anonzi asani anonzi zvemaloksi mutema mutete murefu munhu yeye ndomuziva but anzi panoshanda picture ndichapiwa picture nemusikana wacho anonzi iye zvinanzi anozviti afaki here amene anofanirwa kunge ari one of the boys vari kuita musoro anofanirwa kunge ariyo wandiri kutaura ndoziva ari pani palaini regikirika palaini unoona kuno kwatopinda negedhe remotikari rekukonati kuseru renepidzake pane chibhawa ichiri apa chinotsimba valengi pamasaluni ari pabasa iri bhondi chauya kuti uyete kunomutsvaga tomufambira shap ndouya kupuro shap ndoti nhasi chaona wedza ndokudza kana maprobably mangwana ndokudza right hanza saka iwe ndichamufambira iwe mbondiudza wati munhu yanobva kumalawi alice anobva kuzimbabwe sisimeli vabereki vake ndoyo kumalawi kumalawinika ko makamitisomutimere sisimeli kuchikoro ndakamitswa ndiri form 4 saka nhumbu dzedu nemusikana umwe wacho indakazobereka May umwe akabereka March takatoenda pachipare sisimeli tasvika kuti takalulalula muri kuchikoro mamatotanga kuita lulalula kana mamatotanga kuita lulalula muri kuchikoro sisimeli asi akati ngatingopambawo de iwe ndokwasakana tisafika nongopamiwewo dakala sisimeli akati tipambawo de akati ndimbondipandiboti unoramba neko zvinono sisimeli takatombozama kuti tigare futi but zvakara munhu wacho hadi kushanda sisimeli benzi remurume chairo makatombozama wakanga wambodzokera katikatobobvuma ndakambozama sisimeli pandakauya kunoku saka izvi zvakatiauda kushanda unogona kudzokera haiwa izvezvi ndakazororwa sisimeli ndane mumwe wakazororwa ndatiriko kwaiti sisimeli zivatonga uriko
iwoona wadi ngochengeta wakungosera nemunhu asingadochengeta mwana wake kuti SIS MELLY hanti hadi kuchengeta mwana wadi kungozvichengetera mwana wako iwe usana nemunhu asingadoti pane mumwe murume wautunaye uyu anonzwa sei everyday uchiti ndikunesana nababa wemwana anokuchengeta mwana anonzwa sei SIS MELLY ini kuchengeta mwana ndina problem nazvo andika chinozondibhowa ndechekuti ini ndotora mapicha mwana wangu ndoisa kana kuti paFacebook andika otanga kutora mapictures otanga kuposta kwake iye achiti hey mwana wangu uko vabereki vake vari kutodhimanda kuti hey mbotipai mwana apa ivo havana kana chinhu chavari kumboitira kumwana. Alright, problem andika hanti yakakubloka kuWhatsApp uchikubloka kumapicha mwana wako ndakatomubloka SIS MELLY ane rimwe ghost account raanoshandisa but I think akashandisa zita remwana wake waanaye izvezvi saka ndakangoaccepta zvezvekusaziva kuti ndiani papera nguva ndopandakatozorealiza kuti ndiye saka ndichatobloka futi. ndinobloka futi ghost ironi ndozvandichaita. wakuziva ghost go and block kana kuti iwawo chega posta mapicha emwana wako paFacebook chibva wambostopa zvekuposta mwana kana mapicha emwana unoposta wakamaisa private sokuti unongoisa pakanzi private settings pekuti only you are allowed to see the pictures. Alright, kumaona orega kutora ndokungozvipedza wokontent yako mwana wako zvabereka kuti udii wabvunza kuti makambomutengereiwo switi here kuti munodhimanda mwana kuti mwana ngambouya andika woramba wochalife kuti munoona ye uyu achizomunakidza everyday uchiramba uchingochiteki naye kuti mwachengeta mwana kana munhu asingadochengeta mwana riri kuona ngomaka haungarimanikidzi ndizvozvo SIS MELLY haungarimanikidzi asi kana nambomuwana ndombomuwana iwe konoitepo mwana wangu ndombobvunza kana ndikudii. Alright, SIS MELLY ribo. Alright, alichakuitie gore rino. Alright, ribo adenriko SIS MELLY. Zvakaoma. Varume ava munoona varume ava varume vakaoma havadi zvokuti vachengete ivi varume vanonetsa vasikana. Mirai vatogona mirai but nyaya yaichida vose varipo nokuti murume ndiye wakonza nyaya kwandira kuti zvazvichida zvinoda kuti ndibate mukadzi You have reached the voice. kungurira foni yake murume wakakaripota uyu zviri kufamba sei kauya dairinya uyu zvakaoma tava ndishuriri aiwa ndofunga vari kumabasa nokuti nyaya iyi ndakaichengeta kuti iuye palive vatuuya bese palive murume nemukadzi vakati separatei saka uku murume ukauya nesaidi rake takamirira mukadzi tiwe saidi rake kuti mukadzi uri kunzi unofamba regaitiwo nyaya dzekufamba kwomukadzi kuti zviri kufamba sei tikwai tite tichitsiura ameni wepapa chinatiwe saka zviro zviri kunatsa vari vanonetsa guys ukaona murume wachanya kunzi asikana siyai inazvo ndizvo zvakunatsa musikana kana angonetsa Dave. Hi, SIS MELLY. Uri sei? Zviri right, kuri sei? Bokasikana inda kunaka kudai sevasikana. SIS MELLY, wanayo zvandinoitwa neperiod ndinoita kusakara kuzara mapundu kana ndatova period. Ndazviona apa. Pauma papa nepachirebva apa. So you see kuti most of the ladies vanotodetserana nenyaya yemaeknika. Yemahormones iyo ekni iyoyo vakadzi vakawanda vanonetsekana nayo. Vakadzi vakawanda vanotodetserana. Ndinonetseka zvokuti plus ndiri heyari zvokudaro zvezveya kumeso uku saka parikangoita sera bloka po rakutobudisa ameno tichokwadi mina tichibvunza vana bhudhi vadai tangu wachikwai vakadzi vari heri kuti naye vakadzi kuti naye neti vakadzi vari heri kuita sei vakadzi heri kuti tongo hwawo ameno eshiwa here
haina handizodziva handizivi saka mungatadzi kuziva viri pamunoitwa vana hamuudzwe here nanagiriveti kuti ibai mwana muri shuga mai hamuudzwe here Sis Melly varume vari kuZimbabwe vanoda zvinhu zviri weird hair inini body yese like my whole body hair uchizvifambira nyange wakagara muteksi unogona kubatwa churuoko kudai kwe asi unotozviziva kuti wako munhu wako anotokudza kuti inai mwana muri shuga mai mwana muri shuga mai mwana muri shuga pai valembe unotozviziva zvo zvandiri singuru aiwa zvasa ungashayiwe nini ameno maybe ndichadzokera wakambomira zvemujolo mujolo ndakambopaka vasikana uzvino kana wapaka saka wodiko kurarama sei mujolo ndakapaka ndatone time ndakapaka wakanga wakawadiwa here kulast mujolo apa handina ukawadiwa kasoti Sis Melly kana ukambodiwa nemunhu kwaye kuti uchizokukura chero munhu kwaye munhu kwaye akaindepi munhu kwaye wakaenda kunyika uko akatonowana murungu wake kuti awane citizenship hey apa wasiya kutorai nai zvenyu saka muchataure totaura one ndakatotongotaura one flat base zviya zvokungoti haya you okay I'm okay full stop hatiendi umberi hatidzoke kumashure akaenda pane nguva yakareba zvakadini akaenda pane nguva Sis Melly patone time saka manje usikunina nhasi wasatoda kuita move on uchingombatirira ndakamove on that ndakamove on wrong location I'm here in South Africa ndakamove on nemunhu ari kuzimu saka amheni kumunhu wakanga washaya ndinyepa ndakashaya wakashaya muno kushaya chaiko chaiko nemanakira wakaita yayo kuti washaya murume nyika iwe Sis Melly ndakamove kuuya kuno South Africa 2020 ndikuuya January February March tichipinda mulockdown saka ndikoko saka unambovhera wafamba kutsvaga handinambovhera ndafamba mukuzotsvaga basa izvezvi I work from home dzimwe nguva saizvozvi I work from home saka kuti nditi ndichamuwana Jairos kana zvikatonetsa aiwa pane yatiri kugara izai masingusika kuti musanganise kuchokuindiei ndopauchawana ipo Sis Melly but ndine chigwere chokuvimbika ndakavimbika zvangu kumujolo wangu uyo we-long distance aiwa ramba wakavimbika uchabhadhara kuvimbika iko kuchabhadhara ikoko kuchabhadhara ndokuzosiyiwa zveingove zvichinge uchisara aiwa zvinenge zvine unogona kutoramba wakavimbika kudarika tozowana munhu futi anitozokubira izvozvo ipapo uchanga ndichitopedza panopinga WhatsApp yangu yakutokuta izvozvo kuti musikana uyu Sis Melly yangu ndakavimbika iyokuta WhatsApp ndakuva kunotobhadhara dhondowari ramba wakavimbika aiwa Sis Melly kana ndakambochema asi ndachema ndangoinda kumatitendai munoona vhidhiyo ko ndaziva kuti ndichanosvika ndigoita emotional zvakadaro ndabatikana zvisingai so sad indinomwa ndatosingwa ndakadifolta medical aid ndikadefolta mapolicies ose handina kana chandirobhadhara izvezvi aiwa munini kutoni kuzvokuita kuti kuita mukonde saka takaisa zipicture rako riyaka takaisa musoro pekofini nemwana tichiti uyu hanga asina ngatipe 5 rand sozodaira asikana zvodawo vakashata zvo munhu anenge akanaka kudai chiwa kana ndiwewo aiwa ndichadzokera kutanga futi kubhadhara kasi kuti transition kayo kutizawo Zimbabwe uchiuya kunoku ndo yakangofhiringidza zvinhu saka izvozvo it's never too late chitotanga izvozvo kutojoina izvozvo unokubatsira kujoina utojoina ndimanzi watonoziva kuti ndatove tiri pakanzi paitika anything ndatove une mwana kuZimbabwe yes I've got a son
ika no voice nemwana ka. Ora, mubvunzo wangu ndokuti kana ndikajoina izvezvizvi, can I just pay 3 months kuti nyange pazvaitikira I'll be fine? No, first waiting period unotomirira 3 months, unobhadhara 3 months. Alright, ndotomboita patience. Unogona kuzobhadhara kana 2 years. Oh, asi ndambopinda waiting period. Waiting period. Alright. Tauda kudzokera isu kumba Sis Melly. Zviri kuitika muno izvi zvichanakidzi. Tauda kudzokera kumba. But anyway, tongwesawo kuna mwari zvichanaka. Plus, basically zvangu ndambonyanyodzikama, inini I'm an activist, ndo zvangu chaizvo. Papa I'm doing it zvangu online. Une wakangowanda uchingokuzawo kuti people go back home and register to vote, go home. But tatofunga kunorova ground zvedu chaizvo zvatajaira. So you uri activist wechii? It depends. Kuno South Africa ndiri under organization SIS, South African Youth Alliance. Okay. So totongomobiliza vanhu kuti vanokwanisa dzokerai kumba, vanokwanisa dzokerai kumba zvichakanaka 1. Vanhu pamabasa makavatsvaga transport. Tukureva kuti vanokwanisa vane zvikwanisiro zvavo dzokerai kumba munoregister kuvhota. Then toitawo community yayo kuti havatorina chavainacho zvachose. Ukaunzawo mazita rako kuti inini ndoda kuendawo kumba, hatikoni kukutsvagirwa vanokubetsera vana Sis Melly. Kuti Sis Melly imimi kasema activist chifamba ikoko muite kuti munonge mana Zimbabweans majari. Kana kutoenda kuvakuruko. Tichapudze namba yacho vakamuonawo mabhazi achifamba kuti aenda varege izvi vati vakahoinda nemabhazi vamwe vosarawo hazvina kushata Sis Melly nokuti munoona program ikangotangiwa, especially what I've realized in activism ndezvekuti this diaspora community tinonyanyo hatikurumidzi tawana rubetsero because vanhu vane vachitori kuzimu ndo vana vachitoti aiwa isusu tototemba nevanhu vari kudiaspora. Asi problem ikaitika kuzimu inokasikira yawana help nenyaya yekuti the diaspora community nokurumidza taita chip in. Kuno kuti tonza ayewaka imimi varikoko chitibetserai vanhu vauye kunoko. Vadzoke kumba. But basically hatidedu kufurirana tichiudzana nhema. Vanhu vane katsika kokuudzana nhema mumagrupu muti 2030 tiriko 2030 chiriko. Muri kupi? It's not okay kuti kwanza tichangogara vakati crossisa border tinongodzoka. Chatisiri kurealize ndechokutoti economy yeSouth Africa yaitoni iri kutoenda mutserendende chaiko. Ukatarisa zvayo South Africa. Going to Zimbabwe when we started 2008. That's where it's going. Ikoko. That's where it's going. Ukangoona munyika makuti varombo vakugwa nevarombo. Zvatodhaka. Ukatoona yakukwira pewiki ka2 uzoti zvototanga. Zvatotanga. Saka vanoona ngavaone, vane nzeve dzokunzwa ngavanzwe zvinoreva chi? Mweya kumasangana. Kana uchikwanisa rongedza tunhu twako tushoma tuende kupadeni. By December ukabatwa neimmigration zvinhu zvako zvakakosha zviri kumba. Imagine kuti ukave settled kuno watenga maTV, furniture, what hauna kuzviendesa kumba, wongotutiwa. Landlord very first culprit landlord. Andosara achitora ndotokudza kuti pawakabuda ndakasara ngapinza munhu. Because what they want imari kutobenefita from you. It's not kuti vari kukupa pekugara because vane rudo newe. Saka vanhu vakangozvitsisa izvozvo kuti people please endai kumba. And it's not going to be easy wasvika kumba. Mhaka ndeyekuti government haidi kana kutuona kumba ikoko Sis Melly. Akati kutuona ndosaka mutuona izvozvo so vana Elvis vari kupiswa government haisati yapa statement. Nyaya iri pakuti izvezvi nyange mukatarisa Sis Melly pakanzi ZEPS permit haisi kurenewiwa paya. Vanhu makatanga kutoti masocialite edu vanhu vakatanga kutongotaura mumagrupu atiri kunana WhatsApp kuti vanhu tadi handei kumba tinoregister kuvhota so that we stay at home. Vanhu vanoshanda muno South Africa tinopiwa holiday 2 weeks mukazvitarisa. Tinopiwa maholidays e2 weeks kuti kubva musi wa15 kubvawo kuma 2 vanhu vanenge vakunzi chidzokai kumabasa.
Government yedibva yangoissue a statement kari weird and funny kwekuti takuita quarantine at your own cost for 2 weeks. Kureva kuti tiri kureva kuti imimi nyange manzi mune zeps musauya kunoku. Itoregerai kuuya tisi kutokudai kunoku. Which is very bad, but saka zvakaoma zvakadaro. Musambofunga mafuku kana kufungidzira kuti we are going to get help from the government kuti tiende kumba. Because government yedu inosurvive paine ichiti domestic GDP. Ine ichitotaura kuti chidimbu chihombe cheforeign currency yavanowana yavanorekodha yavane vachitaura kuna IMF kuti tazogenerate this income. It's diaspora remittance. Saka without diaspora remittance, hapana kana chinoitwa namturin'ure kumusoro. Anotozoshaya chekunotaura kwavanokwereta uko kuti mari yakazopinda munyika as foreign currency mari yakati. Saka vane vari kukwanisa, please go home, register to vote. Apana, Zimbabwe is a very, very peaceful and beautiful country yekuti ikangowana leadership yakanaka. We are in Canaan. Iva vari muno vari kutitatanisa vachatozomanya vachiuya kuZimbabwe. Izvozvo. Sismeli, hatina kuya kuzoita nyaya idzi nasi muchakutogari toenda kuKenani, toenda. Chamisa chiri chete, kuti chavanza asikana. Tichavanza iwa tiri papo payelo ipapo hatichatombowana kuti chagovanza here indocho iziyedu 2023 pachanza ipapo because isesimeni tinotaura chokwadi ndine problem patinoita maactivism ivapa tichitaura nevamwe tichizama kuvanyengetedza kuti guys kanyango kuri kunzi haudi kubuda muno muSouth Africa, just go and register to vote ugadzire future yemwana wako. What do they do? ndinekasonga ndinoda kuti timbotamba iwe neni so sevanhu vari kutaura avanze nyika handitika usaneseka takapiwa freedom of what handikuiziya ukuiziya takapiwa here mira ndimbokuidzani mbori dzakanaka ko guys takatodziniwa kudzara tatokuita iripo takutamba iri kurira guys musaneseke nezve iri kurira ndiyata kutotamba uchikuzvida kuti payele ipapo tisimeli vanhu vari kuno kwese havadi kuvhota vanotaura kuti tinobirwa but utaura chokwadi havana chavanobirwa nokuti vanenge vasina kana kutombovhota. Ruling party kumusha uko inoperekedza vanhu kubhaloti. Sisimeli vanhu vanonovhota vakatungamirirwa semombe. Isusu hativhoti asi tinongotaura kuti tinobirwa. Vanhu ngavaende vanorejista kuvhota. Ridzai sisimeli tijaivhe. Vanhu ngavarejiste kuvhota. Right. Awomanaka. Amene. Ngatibatsane chete chinhu chimwe chete guys. Yes. Vanhu ngavaende kumba vanovhota. Hatina imwe Zimbabwe yatinongori nayo i1 and that's our motherland. We have to be proud to be Zimbabweans. Oyo! Lamtana. We are going to make our home shine again. We are Zimbabweans and we believe in our nation. So we are prosperous Zimbabweans and I believe. Oh, the only one who say, I salute you.
Tulantana muyaka lela tulantana muyaka lela tulantana muyaka lela Vakaitira activism inomusa moyo bye. Ow, see. How, see. How, when you call it Lord, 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 you don't wanna, when you call it Lord. That's a para, man. Hello, girls. That's para. Good what do you say? Andafara yangu yo. Louis, yaone SIS MELLY wanaitaura. That's my festival. What do you say Konzuguru? Wadi. Did right? Did you say Yes, mama. Ndiri boy ni muri say SIS MELLY. Did right? What do you say? Kuri bonda fara zvokuti kupinda pa live ye inda ndichizama zvichiramba. Ndakatopera kuita robot yakaishamba. Ya maita yenyu ndiri kuno Cape Town. Kuri siko campus kana nhasi chibudzai kuri sei ingakunenge kusiri kutonhora wana muna majuice. Aiwa kuri kupisa nhasi kuri kupisa singaiti tatowacha zvinhu zvatooma kuna SIS MELLY. Kuri sei ko Dudula sati yasvikere kwenyuko. Aiwa Dudula kuno zvayaisati kuno kwati ameno kuda ichasvikawo sezvo vanongotedzera kava nemuno munovaziva. Iyo iri kutofamba everywhere chimobilize vanhu nezuro vari kuDurban. Ya ndona sekudari inogona kusvika but munomu wakaitavo musangano muCrayfontein matogara munomu vanenge vakaita musangano yekuti hakuna zvakadaro chichi. Iyo Crayfontein kando imwe tongwa uchikura kune crime isingaiti. Ya kunourawa munhu chero katotengerwa munhu nhasi nongomuka wakafa unogona kungopindirwa ukatongourawa saka kungogara kungochengetwa naMwari. Garai muri safe, be safe vasikana. Ya ndafara nhasiyo ndafara shewo. Aiwa ndinokuoneka haiti manje in person. Aiwa kwaiti tetiriko chibaba. Manje in person. Kori kucheka. Ya ndaiwe uri kunetsei? Hatombodi zvevideo kwanenge datitambe chete. Ndakati mutambe. Ko brother vake varipoka nemwana akadai. Hadutamba vake. Hatombodi anomwa saka anonetsa zvisingaiti. Saka muchatouya naye zvikwaiti muchafamba sei naye mukwaiti muchadouya naye. Handosiyana vacho vanochengeta zvavo ndo vandosiyira nchienda kubasa sometimes maweekend.
Yeah, vanhu ngatijoine funeral police guys. Sure, funeral. Vanhu ngatijoine funeral police nekuti funeral police yakangonaka guys. Haumbosweri uchizvinetsa kana munhu afa unongoziva kuti munhu ari kuenda kumusha sekuno Cape Town is 25,000 unoiwana kupi munhu afa. Cape Town iri kure shame. Cape Town hayo iri kure. Munhu anotongochaja zvaanoda nekuti anenge achiziva kuti iri panguva yakaoma. Yeah, pakaipa. I just pray and hope kuti vanhu vari kuteererawo vari kunzwawo vachinzwawo vamwe vanhu vachitaurawo kudai pamwe chichaita kamutsindo mbichana. Kuti munhu wese ati vanhu kozorora kupricha nei kuti tengai mapolisi joinai mapolisi mumwe nomwe achiti ndakabata yangu. Yeah, dzinongori nharo but kana nguva yacho yakwana unozvidemba. Ndizvozvo. Nokuti apa parufuka hapana notisi ndo zvapakaipira. Hapana kurizina. Hapana reasoning capacity. Exactly. Anotoya munhu parufu achitokudza kutoti 25,000 vamoti kana uchida ndikudzikisire 20. Saka kuti uibatanidze 20,000 panguva iyoyo chinhu chinenge chakaoma. Vanhu ngatingonzwisisa izvenharo izvi hazvina zvazvinombobatsira moza. Ichokwadi. Ngatingonzwisisa ife 89 rand haisi mari yakawanda. Vamwe hama havashandi but unofanirwa kungobatanidza 89 rand. True. Nekuti pane mumwe akatombofirwawo kunoku ndipo unonyatsoona kutoti zvinhu zvakaoma. Amen. Senge kwenyu Cape Town nyaya yekuzoona akabuda achienda kubasa achidzoka unotenda Mwari kuti maite henyu Mwari. Taurai henyu. Senge makusena aya ndo anototyisa nezuva rovira nguva dzino dzekuchaisa. Unongozonzwa kuti munhu arohwa nepfuta afa uko saka. Vanhu ngatingoitai serious nemafuneral po senge inonzi chii Great Hope iya vanhu ngatibatanei guys tingopinda muGreat Hope nekuti nguva yacho kana yakwana indonzwira nguva nitsitsi. Aiwa pakanaka vakomba. Asi panapa manje hatitauri zveGreat Hope ka. Patika ifuneral police yatiri kumhanya naye iri kutibatsira ya nditika nokuti tikatopika live tikanojoina chiti ndauya viduya haiwa munhu wese ade kuzorora ndopanchidzingirigwa ikoko anoona ndopanchidzingirigwa ya ndizvozvo tiri maindividuals toveka isusu tiri vanhu vamwe chete kuti kabasa kakabaka inde ndotomanyavo nekuti wafaita muza kuti toita nemi wamanya kuti wabasa vafriza naye alizati chi network yava itingi right network yavo ndofunga yatisa network nainini wangu ava nainini vakubona munozati mabhosi amweni akanitarisa zvichitaura izvozvo Petronella kwadi kungoti respect awo naye Petronella kajanga. Wadi ngoti respect awo sha. Wadi ngoti respect awo sha mari. Wadi ngoti respect awo sha kungoti respect kwakanaka nayi. Naye maini. Sikaimi moti izvo zvakaitika kokokwa zvakaitika charamba chingodzokorodzeka. Iwo unambotadza, uchiramba uchingotadza. Sikana. Zvakaita zviramba zvichingotsokereseka. Sikana. Izvi ndakataura wani pano pamadhairisi ini kana ndichenda nemi kana ukaiwafigwa handitika totomeka sure kuti afamba tise jeni yacho kusvika pakupedzisira tichitoona kuti zviri kutofamba handiti right aiwa vanga vasingaziviwo vanga vachingoti ndikutaurawo kachikuru vanga vachiti ndingokurudzirawo havana kuzivawo kuti pano pamusha pezororo hatiti zvemamwe kutaugwi mazite mamwe makambani mabhosi anga akantarisaka ichindona panapanobataka kupisa marega munhu mangwana toramba kuti kwamafefi mangwana anoramba kuti tiramba feva panapa vatinoda kuti vaite mafefa akawanda tikuda pane nyayo muchauya nehombo nenyaya dzendichiti tibatsirei wapa wedzerai wapa please wedzerai sekamba zvinobva vandinyima kuti hativabatsiri vanhu venyu mana kutaura zvavanga tivabatsiri yesikani SIS MELLY. Ndiri bo kuri sei? Ha kuri bo muri pini?
Orange Farm south of Johannesburg. Muri Orange Farm. Kuri sei Orange Farm nasi? Kuri nani yambomira mvura yanga chinaya. Oh, yambomira shoro kuno kuyatimira sindofunga vanhu riri kudzoka. Thank you, SIS MELLY. I was watching video yekutembisa. Muri kushanda here kukwenyu kuku? Yeah, yarindirwadza. Muri kushanda here ku Orange Farm? Atikubatanidza mahasels aperi. Alright. Zvakanakira kulocation kana usina hako usimbe ukangosimuka vanhu vemunani unovaziva kuti vane usimbe unogona kungonotora madomasi womuvigira akagara wotochaja profit wonotora masokisi kutauni woya nawo makamfota kana kutoti nditumei ndokutengerai saka tiri kurarama. I cannot complain. I am even selling acha zvakawandawo zvandoita but hatso zvandakumbirira kujoina palive. I just want to personally appreciate you. Basa ramuri kubata, Mwari wakuitirei zvakanaka. May the Lord keep establishing you. And vana SIS MELLY vacho vachiwanda kunze uku. Nyaya yekutembisa yandibata yandirwadza zvisingaite. Zvamuri kukurudzira kuti vanhu ngative nemapolicies zveshuwa ngativei nawo. Zvinotibatsira izvozvo. Asi inini ndabatwa nenyaya yakola uyoyo ari kutsvaka dread manu. I just want to advise the lady. Inini I am a mother of 4. Baba vevana vangu vakashaya 2020 muna January. Same. So vashaya muna January like police ndandinayo but yanga yakakavha inini nevana. Baba vanga vasimo because ID yavo yanga yakadecline yanga isingaoneke zvakanaka. Then ndobva rufu rwauya varume munovaziva vanorelaxa uchitigadzirisai kamutiko kuedhai ndichaona until rufu rwauya. Saka parufu ndakabatsirwa chechi yakacontributa mafriends mafamilies and staff hongu munhu akavigwa zvakanaka but pakudzoka covid yakabva yatanga. Murume arwara 3 years nekidney problem. Pekutangira mainhiya panga pasina. Ndichizama kuti ndimonostoka acha nditengese kwakabva kwanzi stay indoors lockdown iya SIS MELLY. Hama dzemurume mumwe nemumwe anogara kumba kwake and remember unenge wava single mother. Saka vana bamainini vanenge vachimeka sure kuti vavo varume havakufonera havakumhoresa vacheke vanhu. Chokwadi. Saka ndiri kuda kungoudza munina wangu anga achifona uyu ndaona sekuti anenge akuzhangandira kaainako. Ndiri kuda kungomubatsira kuti life is not all about. Mwana wakatomitiswa wakabvuma kutomitisika mwana atovapo. Saka you are responsible of your child. You cannot ruin your current marriage. Yawinayo nokuda kwouti kuda kuvhimana netsagara wakasiyana naro kudhaya. Amen. If I can take care of my 4 kids, vakati baba vacho vashaya varwara 3 years ndasara ndisina kana pekubata. If I can survive and I'm still raising my kids, my firstborn ari kunyora matric gore rino zvakaoma zvichirwadza. Ungazokonewa mwana wako 1. 1. Kamwe kahabiti katinongoita vanhukadzi kekungozungaira so uchingobata kuramba wakarembera pamunhu ari useless, munhu asina brain, munhu achikushungurudza. Inyaya yekuti tine usimbe toda kurelaxa, vamwe tofira matitles. Inini I want to tell somebody kuti unogona kufira zvako title but kunoraramika kunzoko. The family yakandiignore. Hama dzemurume nevamwe vanenge vaidaidzira takakubatsira unoziva kubatsirwa kucontributiwa mari yekuviga unodherereka unotambudzwa. Okay. Vanhu vanenge vachikureminda always kuti unovakwereta so. Ukangoposta status yako wakageza ukangoita sewafara vanokureminda kuti gara zviya wakapisa ma50 avo. Saka munhu ngaajoine police. Iyo iri kutoadvertiswa pano joinai. Taxi. Be responsible neupenyu hwako. Kana zvakuwira first life sezvairi wamitiswa warambwa chinoita kuti urambe uchiteerana nemumwe munhu ari useless chi akatokusiya. Sometimes vamwe vanhu they must go in our life so that we can like tigokura. Raise it in you. Work hard to be better than kuramba uchingo. You must not stood so low to impress somebody.
amene mukundinzwa here sisimeli ndandiri pafana ngati vanhu tiri kuona malove nemalikes vanhu vari kunzwa kutaura zvinhu zvinenge zvine musoro chaiko. Yes, saka inini shungu dzangu ndoda kukuudzai kuti guys, you can survive as long as mweya uchirimo, you can survive. Indakaona ruoko rwaMwari mulockdown imomo vanhu vanzi stay indoors ndisina pekutangira, ndakaona ruoko rwaMwari. Saka zvokuti iwe watorambwa hako ukatosiyewa uchitofamba utori right, ukachangamuka ukadzidza kune vamwe haumbofe. Ini ndoenda kuLeisure South ndonotenga mango mbishi ndosanganisa nemaspice ndotengesa. At the end of the day I pay school fees, I pay my rent. Vanhu vangu vanotodya. I even glow skinny. Handina kana pressure. Handambonyorwa kunzi I may widow. Vanhu vangu vautorarama. I'm even paying my funeral police. Ndiri kuglow zvishuru. Saka nyaya yekuti munoswera kungotegerera nemunhu asingachakudi, uri kuzvipusisa, uri kungozungaira. Munhukadzi, be strong. Ngative nemadreams, ngatiregei kurelaxa. Ukaona waroorwa zvakuitira tinoti makorokoto, but kana zvarambaka rega kuramba wakarara pasi. We might fall apart, but we need to rise again. Kuva miserable hazvidadisi, hazviite kuti uve femu. Kutaridza vanhu your weaknesses. Umanogona kuti handina kana pekutangira. There are many projects dziri kunze zvokuti unostarta from nothing. Sisimeli, I can even start today kuti uya ndikudzidzise ijoina kwaSisimeli ikoko kunogona ngoadvertisawo zororo pumbulani ukatowana commission. Problem tinozvida because mari iri mumastreet, mari iri muvanhu. Zvakawanda zvaungaita, saka kuti upewo excuse yekuti handishande handione kuti zvinobuda. Munhu ngaachangamuke. Madays akanaka, investor a lot. Madays ematambudziko asvika, you will survive the little that you have. Tive pa pride nekurarama life yefake yokunge tese tinazvo kunge zviri correct zvisiri. Dzidza kubva kune vamwe. Ndio advice yandangopa. Saka munina wangu ngaasiyana, munogona kutoti westira fuel yestate diary. Varipo vantoda maproblem, ndatobatsirwa zviri serious. Sisimeli tichenda kunotsvakana naJamani, ngaachengetedze murume ainaye, ngaamurespecte, ngaarege kuzhangandira, ngaatsvage mari. Inini vana vangu ndiri kuchengeta ndoga, handina kana kabamini kana kasekuru kanofona kanocheka, but I am surviving and I am a proud mother. Saka zvokuti kwai ndakamiswa ndiri kuchikoro, wakaita mistake ndiwe, face the real life and move on. Unoswera uchitsvakana neex digging in the past, uchitovhiringidza murume wari kugara naye, mangwana acharamba wodzoka futi. Thank you so much, my diaries. Mwari akuitire zvakanaka. Right. Ane nzeve dzekunzwa anzwa, handitika zvinonakidza kamuchimboya kutuzwa nomwe from the comment section. Handiti kuti ndisazoti Sisimeli vane rafu, handitika uya kuti ibvo chekuwedzera hapana, chekutapudza hapana. Handimona, she's a single mom of 4. Plus kana wafirwa Sisimeli, kuda wafirwa, kuda warambwa. Chandafanira kuti kuda wafirwa, kuda warambwa, unobva waita humwe hutsvina, kufamba uchingohwisa urombo, kukumbira kusina kana magumo. Tutodawo vanhu vakachangamuka, munhu anoziva zvaanoita. Vanhu ngavakutye, vakupewo mamwe maclasses nematitles. So chinonetsa ndo pane shungu dzangu pavaning'ina vedu nevana vedu ava vanenge vachichema kuti hadzina pekutanga. Makagona kuti data haishaipo. Iyo haishaipo, ende ndo vanenge vakazara mucomment section imomo, but havadzidze kana zvamuri kuita Sisimeli. Yedata haishaipo yekuti vaite zvavanenge vachiita nedata vachifamba vachiita. Ukatobvunza nyaya dzokuti chichiri kuitika mastreet vanokudza dzese dzekuitika mastreet nekuvhura mastatus. Kuvhura mastatus anoita data rekuvhura mastatus achitsvaka makuhwa, but haasi kumbotsvaga posting achinja life yake. Anoona saka ipapa tinogona kupagadzisa ipapapa zvinogona kushanda. Kana dzimwe dzimba Kola freezer naye anota freezer ni Kola a freezer. Right. Kola a freezer. I don't know what's going on. Right. Kola a Hans German ariko kurengi. Right.
this is a woman of substance. Ndafarira pataura kuti I'm a widow, 1, 2, I'm paying my policy. Ndikuenda kumaprazi kunotenga acha, ndotenga maspices. Obviously kuzimbabwe tina acha. She learned this here in SA. Akadzidzira muno kune vanhu muno. Akadzidzira muno akagadzira acha yari kutengesera vanhu vacho vemuno. Vane usimbo kuenda kumaprazi kunotenga acha. Votenga maspice mugame. Vosanganisa nemaindia uko. Vosanganisa. Anomaona. Iye she's doing that. This is a good business. Kune vanogara kuma location. Ndoda kukudzai. This is a good business. Kune vanogara kuma locations. Ndikudzai. Acha, because vanhu muno vanoda acha. People in SA can sacrifice to eat sadza neacha. Vasina basa nenyama. Sadza neacha vanogona kudya bika sadza vodya neacha. Iri ndo rimwe business rekuti kana kuti ucheme kuti handina pekutangira mango dzakachipa. Patakutoenda manje apa. Takutoenda kuningikiri kusizeni yemango ikoko. Ndokwatakutoenda kusizeni yemango. Aiwore zvekumhanya maspice avaya. Gadzira muningikiri acha yako. Handika tengesa pinda mutown monthly ndipo inoti 25 pipe rachakakora pinda nezibhaketi rako 25 liter tsvaga position yako handika tsvaga makontainer ako enda unogara pasi enda kurengi utsvage position yako handika utanga kutengesa acha anoona call hello Sis Melly. Baby Precious. Havana muri sei? Ndingaiti kuri sei? Kuri bo. Busy nemamopo. Finally I've joined. Hey. Munadzo wifi busy nemamopo. Nadzo it's unlimited kotombo buda here pa Facebook. Ndizvo aiwa ndizvo. Ndikangoti tongopinda. Kwandiri kuri bo. Aditika. Kwandiri aiwa kuri bo. Uri kupi? Santi. Okay. All right. Asina gere zvakanaka. Unoshanda vari muno. Kumusha. Aiwa ndeve muno varungu. Murungu eri mwana wakabereka. Aiwa uyu ndo wangu. Yesu. Koshona mwana wako. Kumadhuko mwana wakachemsa ndewangu. Ko sisime anditi ndatova netime ndiri panapa then second baby happened. Ndakasiya mwana kumusha ari kutotena 14 years. Iyi second born. So kubasa vakati aiwa it's fine. Tinokugamuchira nemwana wako tiri kukuda pabasa. Changamukiri chakamira wakaitaya. Woita unyoro pasina protection here. Kana twakagara chodako mwana. Sismeni ingatanga takataura aiwa. I think it God's time. It was God's time. All right. Because we had been together, yeah. Yeah, I think it was God's time because yeah. But yeah, I love my baby. She's a blessing. Chine 1 year 7. Chadokura it manje isa fresh. Anomboenda sometimes but kana singanzi mushe akatotanga last month crash but most of the time kana singanzi mushe then toshanda test varungu vana vadiki vanawo kamwe kakwanisa 12 kamwe kane 10 kane 9 avasi vadika 12 ne 10 yeah vatokura zvavo vatotamba newako iye vanototi munun'una wedu vanotamba unoshandira varungu vakanaka gara ipapo Precious. Aiwa ndigere zvangu kutaura chokwadi. Gara ipapo ndanchida kukomenda panyaya yemapolisi kuti polisi yakakosha, that's true, but then sometimes panoitika nyaya yekuti unozoshayiwa. Inini ndiri Zororo ndakakudzai. I joined like 5 years ago, ndiri member. Then tine young brother ne young sister yangu. Vari kushanda but they are not working nicely. Muri kuona kuti wotambira 1.5 sometimes wopuwa 1.2 and then uri kuda kukwira ipapo, uri kuda rent ipapo. Haizokwani mapolisi avo anogara achingolapsa. Vari under inonzi chii
yarasta iyi muJoburg inonzi chii iyi yakatanga kare futi inonzi chiko King and Queens. So zvino vati vane 3 months vasingabhadhari futi tisu tinovadetsera sometimes nesista yangu but zvinotiwandira nesuwo sometimes, so you just pray kuti let's hope in this time there's nothing that happens vane policy yakalapsa, let's hope. But yeah, I think for some they're just ignorant to join, of which that's a big problem. But for others, yeah, kushaiwawo. But you want to 1.2 and 89 rand yaya. Imimi na sisi wenyu mukangoti 300 rand. 300 rand mabadara 3 months in advance. Muna nini stopusha? Inini papo inini yangu ndo badara 179. Sisi vanobhadhara vo yavo futi. Pane nyaya yatakambotaura iyaiya handikumoiziva. Ehe, mozoedha iyo iyaiya futi. Ndozoti kunoku futi mwana it becomes too much for us sometimes. Ozobhadharira vabereki kumusha. It becomes too much sometimes. But we do try, but for now handisi kuda kunyepa vakalapsa vari two vakatolapsa. But try you find so I don't know kuti ndokwanisa here kuvaedha under policy yangu yezororo or what. You can. Ndovadzima uko then aid them and then just do it top up kana maybe nenge yakutoma kuma 200 or what. Hold on. Hello. Yes, Masona say. Hi Miriam. I'm coming. I'm just yeah. Aiwa muzimu. Ndataura naye ndatomuunza palive. Vanhu vemuno varikubatsira vamwe vachimboita zvisvike kumazimbabwenzi. Muzimba chaicho, muzimba chaicho, mukaranga chaicho, muvitori. Ndaita live navo. Ava vanhu ndaita live navo. Inzvimbo yavanogara nditi munzvimbo vanogara igrupu ravo rinonzitebhisa wataura ndechitebhisa vanhu vemunoka. Saka vati kune dzimwe nzvimbo kana muchigara zvakanaka munongopindawo magrupu aya ecommunity watch chichi. Saka ndovangoita live wo vachiita kuti message isvike nokuti uyo mukadzi angasingachakwanisika kana kuita sei. Anomaona. Muzimba mukadzi munhu angachitaura ndiye munhu wemuno but munhu afirwa muzimba ndogona kupai namba yake. Yes, it's a local burial. Yes. And amenopa noti anzi mapurisa auya akatizvo amukwanisi kuramba mine body pano bvisai body pakauya veambulance kirive havana kubatsira pakauya veambulance kuti vakati tsvakai story tsvakai inonzi pala iri padhuze muise. Saka amenopa pala pavari kuti anzi vangonzi kanda isai papala ipapo anzi bhadharai 400 rands kuda vakabhadharirwa nalandlord here 400 kuti mbodi iende ikokoko. But vari kutsvaga kutoti vaidoko burial iyoyo. Okay. Oh. Because the local burial yacho vanga vanzi 2.5. 5.5. Nepala iyoyo. Yaindisa pavaindisa body papo all right. Thank you very much. Justin? Yeah. Justin? Guys, ndambo manya makambani.
anozipinda saka sandaya palive ndambopinda mumakambani kuti anyway nyaya ibasirai saka vanhu vamwe vari kuridzira kola regaitinze kwenzi regaitionotingaita regaitiona kuti zvingafamba sei kuti vangagona here kungotiva ameno regaitinze zvavati they will come back to regaitinzwe makambani tinotouyako kana ndauya musandiiginowe please talk to me panenge pane dambudziko right hande mberi Precious. So my question was ndokwanisa here kuva eda under yangu police? Unova eda mapolisi yako. Okay, then nenda kutobhadhara mari ipapo. Watinenge takutotaura kuinbox. Andizoziva nocalculatora sei but unozonzwa nawo. Because police yakakosha sisimele. I saw last year na December tineka mfana akashaya takakura naye kulocation kumusha akatsikwa nemota vanhu vacho vakatiza ipapo vanga asina police family sina pekutangira kuti mutounganidza mari munenge makutokumbira kunge makutoshusha vanhu kuti mari makutokumbira tokumbira 100 rand tokumbirawo 50 rand mari yakutoshoti yakutomira apa tokumbirawo zakamizi motibetserewo apa zvino taunganidza 5000 mari vari kuda moziva takatambura kutaura chokwadi but at the end of the day takazokwanisa but it's not a good thing futi kuita izvozvo muri kuona it's not a good thing because akaspenda I think 2 weeks kumosha but iye futi anga atospenda more a week family chimtsvaga vasingazivi kuti ari kupi because akatsikwa neUSD so mapolicies vanhu ayo angatibhadharei police ngatibhadharei totenda imimi nebasa renyu rakanaka kudai tinototenda imimi tokudai zvekuti I just missed you kurun back ndaida kuuya but ndakazononoka don't worry tetinewe pahaiti gore rino ndiri kuuya last time handina kuuya zvangu but gore rino ndikutouya handitouya handisari mwana atokura uyu akura ndizvozvo alright iri Precious, thank you very much. Love alright you Smelly, thank you so much. Bye. Love you. Bye. Right. And she can't older people only aid older people. You can Alwadi, you can aid extended family. You can. Unokwanisa kuaida vanhu vakuru papolisi yako as long as vasiri over 65 unosenda unova aida. Unoona right. Guys tambotandara chirega ndinji. I'm just keeping my fingers crossed. Vanandishara navava kuti dei vaita futi come through. Sezvo vati they will come back to me. Because ini ndinopinda guys kana paita dambudziko pai ndine vanhu vasinga participate zvekutaura asi ndindovaziva makambani bonus ndoindako I go there I speak to them anofanira kuti aiwa mboshaina iwo kapa chimbotibatsirai unoona ndokwacho ndakuzana diaries dzakatapura guys musajairira diaries ndoina business mene business woman erese apa ndoine vanhu vacho vese it's just that kuti havatauri like vanhu vanenge vachingofollowa vanongonakidzwa nezvinenge zvichiitika pane vakanyarara havasi vanhu asi vese the majority vamunoziva kuti maprominent people aya pano togona kuzokona navo pakuti ndeichimbotaura zveCCC vamwe vachiti SIS MELLY vanenge vari mapata avo avanenge vachifambawo navo asi pakusara kwegame we are all vana vefu tose ingoriwo choice yepati kuti ndodawo kuiva ndachizodawo imwe asi tiri vanhu vamwe chete zvazvitikonaniswa zvazvitikonanisi tinoona hazvitikonanisi atimoona so yesu kwai macalls palive topera data naye vidiwe kana usina data unovingei palive pane SIS MELLY wauzita pauyu munhu asina data pana basi pavanhu varombo pano ndipo vanhu vapfumi pano pekuti tinorova 4 hours live pano hapangouyiwi nje pano we declared kuti we are all rich in the name of Jesus saka torega kudavira maimportant cause inyaya kuti wauda kuhwanyaya patitadavira iwe pana iwe hello yes
Ansati ndikumbotana ndiri pa live nevanhu ndotana sansangatadzi. Ora boss tamudaro sumkana sima ndimuri kwenda. Saka mabaudza ka pe UK. Saka yazo clear ayo. Beta kana muzvadaro. Saka mofamba zvakanaka handiti? Kuda ndiari kwenda. Abo. Alright. No problem aiwa. Pakanaka magona vedu magonesa. Mofamba zvaka muvaudza kuti vahambe ubo. Ndichangonzwa neiva vedu vemhiri ava kuti vafambisa sei. Ora shap. Ifoni yangu shamwari itori switchboard handingadi kuti makomenti nekuti inini ndine vanhu vanenge vari kumhiri dzenyika kupi vanenge vachiita madeals avo through SIS MELLY handowana. Saka kuti munhu azofona ndoiginowa dhiri rakanoda kurinzwa kwandiri akatuma ini ndimiitire dhiri rake ndoiginowa nekuti ndipa live kama guys aizobuda ndinoona haibudi. Saka ndipa kuti ikatopinda ndotodavira foni panapa ndepembinga panapa namurombo panapa ndepembinga panapa mweya dofona amudzati munhu doro uyu mweya dofona utongomira ipa hello yes kuri sei handitika wagona chireka ndingatukwe kudheta rekudopera. Alright chapu uyabva atofonera kuda kugwadzisa anzekana chirega ndifone nokuti shuwa munhu anda kufona asina data pano ndepembinga saka ndachirega ndifonewo handisiri nanga kudaira inikudaira wakana wandionera ndiripo anomaona. So guys aindakuinda nditika let me go tosangana zvakare pachikamu chinotevera guys mogadzirira vekwazinzi anzani zinyemba uwe machira unonzani uyu wemachira uyu tsosirire mbavha yemachira inonzani zindege unonzani wemachira uyu zimondi anzani wemachira uyu guys mbavha yemachira iyi unzani zindege zinyemba zimondi anzaniko uyu wemachira unzani uyu guys uyu wemachira akanotukwa machira 1000 ari 10 mafilisi machira mafilisi yuwa zimondi zimondi guys vanhu vekwazimondi vose vekubigwa marina zimondi vanhu vese vekubigwa marina zimondi takuti makabirwa because by now hapana munhu achareceiva machira makawanda zvekuti makazira kuwhatsapp mangu makatobirwa ndozvatakutotaura mbavha inonzi zimondi machira zimondi blankets iri repazimba iri iye hameno kuti nemiwo moda zvinhu chakutukai musoi life chakutukai musoi life ndopa chakutukai watikokerawo mudenga watii makatobirwa. Saka ndichigadzirira ini uyu yenyu live yenyu toibata nemusi wechitatu raika gadzirai live yenyu nemusi wechitatu tichionesana panyaya yerigikiri yembavha iyi tichiexposa please. Vane mapictures azimondi ndikandireyo mane mapictures azimondi ndipewo mapictures azimondi ari kana muchimaziva ndipewo mapictures azimondi handika please spread the word. Hakuna munhu afanira kutenga machira kuna zimondi akatodla yakakwana akabira vanhu mari dzavo ngaadzisere mari dzevanhu kana kuti ngaape vanhu machira akataura kuti 10 1000 kupi kwakunoita jira anoita fleece blanket inoita makarione pimi izvo zviseketa kutopinda muwindow machira anotokwira monzi kwaitenga asiwo mafurapa zvimwe zvitakai mafunga guys zvimwe zvoda kutiwo zvimwe zvina hazvitombodi guys zvimwe ndozvongotanga chero zvikaadvertiswa nani chero zvikaadvertiswa nani kana kuti nani tanga wafunga kuti zvitaurwa apa zvinoita here mafleece blankets akakupostira yaya monzi 10 for 1,100 rand blanket refleece ini guys hakuna zvakadaro. Kero iko zvino vachakavhara havasati vavhura kana vazovhura vachavhura vachaopena registration muchaudzwa pano mozonoregister. For now vachiri kuvhara because munhu anoregister haana nguva ari kuenda kubasa pavanenge vazovhura vachakudzai. Hakuna zvakadaro guys kuti jira ronzi 100 rand fleece blanket
imi pane one akambotenga here akati anoti ndakatenga ndikaridhilivhigwa aripo here one zvake kwete two one anoti ndakatenga blanketi ndikaripiwa aripo here ne100 iroro aripo chamufa kuzo chekuti gaizika kuti zvakaadvertiswa nani hazvina basa munhu anoadvertisa anenge apiwa mari yake remember kuti ndo hasili yavo ndokubasa kwavo Facebook ndokubasa kwemasocialites ane muri kunzwa so anenge achitidza mari yake opiwa mari yake zvimwe izvi zvionerei hanimaona zvimwe izvi sefai mogwa kuti zvinobuda here zvine zveshuweka kuti fake idzi socialites anenge apiwa mari yake yeadvertising ukuti tizvo zvipanapa ina kundozora mazana ndikuramba kuadvertisa mari ana auya hope ari kuti ndinozi ndikati marana ndiadvertise ndikuti marana anonetsa marana unouya uchiti rana uyu hai marana ndokuranga hamani muna yana ichiadvertise zvinhu zvake panapa indinototi ndipe mari pamwe ndisitora mari yechingu nditoti ndipe mari yacho ndiye ndo advertise pano asina kundozongotaura kuti go at your own risk ndizvanozombota ndichiona kuti zvinhu zvazvinetsa kuvisika izvi ndongotaura kuti go at your own risk asina ndatira saka iwe ukawanda daro vhura pfungwa dzako kuti sei vati go at your own risk ukaona ndikauya nemwe advertise ndisingatauri zvego at your own risk uzoti pakachena ndendatopaitawo gugu ndikapaona kuti pane track record right animona zvafanana notengesa maspice oneshi makabva ndichiti go at your own risk ndangoti guys nemotenga maspice nekuti maspice ndinawo ndakamatesta tried and tested vemawigi vaya munonga ndichingoti tengai mawigi tried and tested then ishoziya magirazi aya ndikutenga ya vanononga achitenga magirazi ndizongoti sample water tried and tested then ishoziva then ndakamabata maoko kudai ndinawo lipstick ndakazora muchiona handimboti go at your own risk kune kumwe kwatutaura kuti go at your own risk but anyway mogadzira evidence yenyu neWednesday touya navazimonda mondisendera mapictures avazimondi kuti tifambise tiwane kushiyashiya mapicture avo tivazivewo vamwe vavazive vanhu vasaramba vachiwira musikami yemachirani nokuti munosabata business zveshuwa munhu anowira mona so guys musirabo andika murarabo take care of yourselves tambotsanzara andika saka vese vapledger mari yetebisa please honor your pledges vese vapledger please honor your pledges ikwane tivape mari yacho vaite zveberial ichi animaona vaite zveberial aya vazimondi vaya icho rizimondi sesta ravo vazimondi vaya animaona saka guys ngatitei kudaro tione kuti pakamira sei handitika vagone kuviga mwana ushu aendewo in peace angovigwa achengetwe imo muno it's fine handitika saka namapledger guys moita honor the pledge handiti kuti tivape mari yacho sezvakuwa promisa mataita kubatsirana saka toti zvakare pane ino iyi yaitika andika kana mari yako yedesa ndakwedisa mari I'll tell you data of life navo and things like that toti zvemission accomplished pedu tinenge tapedza anditika tichena mberi takadaro so guys God bless you till we meet again on Wednesday bye bye